Peri pamwari ti acknowledge kuti ndimi Mwari, makatigonera mukatiitira zvakanaka, nyasha dzenyu dziri panzvimbo. Handidi kuti tigumire ipapo, ndoda kungoti futi utende Mwari kuti Mwari ndava mu-second half of the year. This is our first service in the second half of the year. Wamboti Mwari ndinokutendai nekuda kwechipo cheupenyu, ndinokutendai nekuda kwerudo rwenyu. Pamwe pacho tinogona kunge takapfuura nepanorwadza kana kuti takasangana nezvimwe zvataiva tisingatarisiri togona kusangana nazvo. Asi chikuru ndechekuti kana Mwari vachingotipa mukana wekuti tive vapenyu, vanenge vaine chavanacho pamusoro peupenyu hwedu. Haleluya. Saka ndinoda kuti tigoenda pamberi paMwari tisarivara kuti tichiri vapenyu, tisarivara kuti vatipa dzimwe nyasha dzekuti tiyanane navo, tiswedere pedo navo. Izvozvo zvoga zvakatikoshera semaKristu. Amen. Saka ndinoda kuti tiende pamberi paMwari tingoti Mwari, tinokutendai nepamatisvitsa sekereke. Makore 10 tiripo sekereke, Mwari makaita zvakawanda pakati pedu. Mwari vakatigonera, vatende nezvavakakuitira kana uinazvo zvaunorangarira pamakore 10. Ndinotenda nokuvimba kuti matestimonies atakaona nezuro mashomanana pane chaiwo akaitika pakati pedu. Asina kutotaurwa, asina kubuda, akatowanda. Ndoda kuti ngotora mukana uno ngoti Mwari, ndinokutendai neministry iri pano, ndinokutendai neanointing iri pano, uchitenda ivo Mwari nezvavakakuitira muupenyu hwako. Pamakore 10 apfuura aya, zviripo zvinobatika zvauinazvo, unless kana uchiri mutsva. Saka ndoda ngoti ungoenda pamberi paMwari zvokutaura nokutenda Mwari unazvo, kuti Mwari vakakugonera, Mwari vakakuchengetedza, nanhasi uchiri mupenyu. Saka handei pamberi paMwari tiri Mwari, zvatapinda mu-second half of the year, Mwari tokutendai ne-first half yamakatichengetedza tichiri vapenyu, tichiripo, takarwara asi takapora, tikasangana nezvinonetsa asi takabuda mazviri. Saka handei pamberi paMwari tinamati tichivatenda. Mwari makanaka, tinokutendai mangwanani ano, matigonera Mwari wangu, matisvitsa panzvimbo ino, tiwane mumwe mukana wokuyanana nemi, tiwane mumwe mukana wokuti tiswedere pedo nemi Mwari. Tinouya pamberi penyu sevana tichida kungotenda nekutifambisa kwamakatiita makore 10 apfuura. Mwari tinonamata tichiti Ebeneza, ndimi Mwari matisvitsa pano. Tinonamata tichiti Mwari Ebeneza, ndimi Mwari matisvitsa pano. Hatina kusvika pano nekungwara, hatina kusvika pano nokugona, hatina kusvika pano nekuda kwezvatakaita, asi Mwari matisvitsa pano nekuda kwenyasha dzenyu. Ndimi henyu Mwari, mune upenyu hwedu muruoko rwenyu Jehovha. Tiri kunamata mangwanani ano tichiti Mwari, ndimi makazviita, ndimi Mwari makazviita. Makatifambisa, pamwe pacho takapfuura nemugwenga, maiva musina mvura yekumwa, pamwe pacho takafamba nemugwenga, maipisa pataifamba, pamwe pacho takapfuura nemugwenga, maiva musina chikafu chekudya, asi Mwari makatichengetedza. Nenyasha dzenyu Mwari tiri pano sekereke, tiri kutenda makore 10 apfuura. Mwari makatitakura, ndimi sekereke Mwari, makatitakura, ndimi Jehovha, ndimi Mwari makatisesekedza sekereke. Pane nguva dzimwe yazvainakidza, pane dzimwe nguva yazvairwadza, asi munguva dzose Mwari makaramba muinesu, hamuna kutisiya, nokuti tinotenda nokuziva kuti Mwari ndimi makatanga chiitiko ichi, ndimi Mwari munacho munochitaririra. Tiri kuuya pamberi penyu mangwanani ano tichingotenda kuti Mwari makazviita henyu Mwari, neministry iri panzvimbo ino tinokutendai henyu Mwari, neanointing iri panzvimbo ino, nekuti vazhinji takawana shelter mairi, nekuti vazhinji takawana kuponeswa mairi, nokuti vazhinji takava nekukuziva ine imwe nzira kubudiswa neanointing yepanzvimbo ino. Mwari tiri kuuya pamberi penyu tichikutendai Mwari kuti upenyu hwevazhinji hwakashanduka Mwari. Vamwe takabata zvataiva tisingafungiri kuti tichazvibata, vamwe makatigonesa Mwari kuti tive nezvinhu zvataiva tisingafungiri kuti tingava nazvo muupenyu hwedu Mwari, zvichiburikidza nebasa riri kubatwa pano Mwari, zvichiburikidzwa nebasa ramuri kutuma, wamakatuma panzvimbo ino Mwari. Tiri kukutendai Mwari kuti Mwari zvinoitwa nemi hazviitwi navanhu, hazviitwi nevanoronga, asi zvinoitwa nemi Mweya Mutsvene. Mwari wangu, toda kungokutendai mangwanani ano se-AFM Roodepoort Prayer Center kuti Mwari ndimi matisvitsa pano. Ebeneza,
Mwari wangu ndimi matisvitsa pano nhasi, ndimi matisvitsa pano makore 10 ose apfuura Mwari. Tinotenda kubata kwenyu Mwari. Vamwe taiva nezvirwere zvava zvisingarapiki, asi makatiporesa kuburikidza neministry yepanzvimbo ino Mwari. Vamwe taisafunga Mwari kuti tingabata zvatakabata, makatigonesa zvamakatigonesa Mwari, nekuda kweanointing yepanzvimbo ino Mwari. Mwari wangu makatitaridza zvimwe zvataiva tisingazive kuburikidza neanointing yepanzvimbo ino Mwari. We just want to thank you Lord, nokuti ndimi moga Mwari munogona kuzviita. Mwari wangu zita renyu ndiro guru. Patasvika pano gore rino Mwari wangu matiyambutsa kuti tione second half of the year. Mwari wangu ndinoda kungotenda ndichinamata kuti ndimi Mwari makatitakura kubva pakatanga gore rino kusvika patiri zvino nhasi Mwari. Ndimi Mwari munesu, hamuna kutisiya Mwari. Pane zvatakasangana nazvo, zvimwe zvaitigozhera, zvimwe zvairwadza, asi takakunda kuburikidza nenyasha dzenyu Mwari. Tiri kunamata mangwanani ano kuti Mwari ndimi matigonera. Iva henyu nesu Mwari panzvimbo ino, nokuti toga hatigoni. Tinovimba nemi Mwari uye ticharamba tichivimba nemi Mwari. Paripo patakaita mamwe madecisions ari foolish, asi hatina kuwanikwa tichikuwara nokuti makatichengetedza sevanhu. Paripo pamwe patakaita mamwe madecisions muupenyu ari stupid, asi Mwari makatichengetedza. Hatina kukuwara, hatina kufa, nekuda kwekuti Mwari munotida, nekuda kwekuti Mwari munesu. Maziso yenyu Mwari munoramba makatitaririra Mwari, muchitinzvengesa pane zvinorongwa naSatani, muchitinzvengesa nepamwe patinokonewa pachezvedu. Mwari wangu tiri kunamata mangwanani ano kuti ndimi yenyu Mwari makatinzvengesa kune zvose zvataiva takarongerwa newakaipa. Ndimi Mwari makatinzvengesa kune zvose vamwe zvataida kuita zvataisafanira kuti tiite, asi Mwari mukatigonera tikasapinda mazviri. Nezita raJesu Mwari wangu tinotenda kuti matisvitsa pano makore 10 apfuura. Muinesu Mwari, mairatidza uvepo hwenyu Mwari. Pamaidamwa Mwari maitarima, maizviratidza. Pataidana zita renyu Mwari maizviratidza. Pataitaura zita renyu Mwari maizviratidza. Rambai henyu Mwari muinesu. Zvino zvatapinda musecond half of the year Mwari wangu, sekereke tine pamberi penyu tichinamata kuti tinoda kuti titange nemi Mwari. Muende nesu Mwari. Vamwe vedu takanyora zvatakanyora pasi zvatinoshuvira kuti Mwari mutiitire. Pamwe pacho hazvisati zvabatika, asi tinongoramba tichingonamata mangwanani ano. Hatiri ruze tariro, hatirasi tariro, hatirasi tariro, hatiregi kutenda. Tinongoramba takabatirira pakutenda, nokuti ndimi Mwari munesu, ndimi Mwari munotigonera, ndimi Mwari makatida, ndimi Mwari munotida, ndimi Mwari munongoramba muchitida. Pamwe pacho patinobuda panzira, asi Mwari munongoramba muchitida. Pamwe pacho hatina kutendeka. Pamakore 10 apfuura ya Mwari patoripo pamwe patisina kutendeka, asi Mwari makaramba muchingotida. Paripo pamwe patisina kuvimbika, asi Mwari makaramba muchingotida. Paripo pamwe patakaita zvakakunyangadzai, asi Mwari makangoramba muchingotida. Nazvino tiri pano tichingotenda nyasha idzodzo. Muri Mwari vakatendeka, muzita nemuropa raJesu. Haleluya, haleluya. Ndoda ngoti tiende pamberi paMwari tinamate zvakare. Tingonamatira makore 10 ari kutevera. Nezuro munhu waMwari vakatitaridza vision iri kuuya. Ngatinamatire vision iyoyo pakati pedu. Titi Mwari, pane vision yamakaisa pamunhu waMwari, ngaiwanikwewo ichabata kwatiri. Haleluya. Pane vision yavakaisa pamunhu wavo, vision yacho ngaiwanikwe ichatapukirawo kwatiri isu vana vepakereke ino. Amen. Ndoda kuti tinamatire Mwari. Kubva pano patiri zvichienda mberi, simukai muende nesu. Ivai nesu all the time kusvika kwamuda kuti tiende. Direction yekwatiri kuenda, isu tinotevera varanda vashe, titevere takabatira mukutenda pavision iri panzvimbo. Amen. Saka ndoda kuti tidzokere pamberi paMwari titi Mwari, zvatakusumuka kubva pagore rino tichienda kumberi, Mwari wangu tipei simba rokuramba takabatirira pamuri. Tipei simba rokuramba zviome zvinake, asi tirambe tichingoti tine kutenda tisabva pamuri Mwari. Haleluya. Saka ndoda kuti tidzokere pamberi paMwari tinamata. Namatira zvaunoshuvira kuona pamakore 10 ari kutevera. Moyo wako nokutenda kwako unobata zvaunotenda. Amen. Saka pamakore ari kutevera, indawo pamberi paMwari utaure siwe sedunga munhu kuti Mwari, ini ndiri mwana wepano, ndinotarisira zvakati nezvakati nezvakati kuburikidza nevision iri panzvimbo. Mwari wangu ndinotarisirawo zvakati. Saka ivo mufundisi vane vision yavakapuwa naMwari. Iwo pinda muvision iyoyo utaurewo zvaunoshuvira uri muvision iyoyo. Ndokuti
zvaunoda mupenyu hwako uzvibate. Saka ndotene pamberi paMwari tingoti Mwari tiri kubatirana nevision iri panzvimbo. Mwari sumukai muende nesu tisafamba toga. Patinoteneta Mwari tipei simba. Kana takurasika Mwari mutidzoreredze. Kana takubuda munzira Mwari mutidzose panzvimbo. Kuti tirambe tiri vana vanoteerera kuvabereki. Tirambe tiri vana vanoteerera kubva kuna Mweya Mutsvene. Tirambe tiri vana vanonzwa kutaura kwaMwari. Haleluya. Saka tinotini pamberi paMwari tinamata. Mwari vavhure nzeve dzedu dzemweya, vavhure meso edu emweya, kuti tione zvemweya, tinzwe zvemweya, tibate zvemweya, tikabata zvemweya nezvepanyama zvinobatika. Hande pamberi paMwari tinamata. Mwari tinonamata mangwanani ano, tichidzoka pamberi penyu Mwari, nezvamakataura, zvamakaratidza muranda wenyu panzvimbo ino. Mwari wangu ndinotenda kuti munacho chamuinacho kuupenyu hwedu hwemumwe nemumwe anonamata panzvimbo ino. Mwari munacho chamuri kuda kuti mumwe nemumwe wedu Mwari akwanise kuchibata kuburikidza nevision iri panzvimbo ino. Mwari wangu ndiri kunamata Mweya Mutsvene nesimba renyu Mwari, kuti Mwari mugare muri matiri sevana venyu. Mwari wangu mumwe nemumwe mwana wepanzvimbo ino ndiri kunamatira nyasha dzekuti tikwanise kutepa into the vision iri panzvimbo ino Mwari, tikwanise kufamba nemi Mwari, tinzwe kutaura kwenyu. Mwari wangu tione simba renyu. Mwari wangu tibate pabasa renyu zvamunotimizikidza Mwari, tikwanise kubata nemwoyo inorevesa pamunenge mamisikidza mumwe nemumwe wedu Mwari. Ndiri kunamata Mweya Mutsvene kuti tipei simba Mwari, tipei nyasha dzekuti tigone kumira pamunenge matimisikidza with excellence. Mwari wangu tigone kumira pamunenge matimisikidza with excellence, tigone kubata basa renyu Mwari with excellence. Imi Mweya Mutsvene mutipfeke, tirege kuita zvatinoita panyama kana tiri panzvimbo ino Mwari. Pfekai mumwe nemumwe wedu Mwari, tigone kukunamatai mumweya nezita raJesu, tigone kukunamatai mumweya nezita raJesu, nekuti anokutsvagai Mwari anofanira kuti akunamatei mumweya nemuzvokwadi. Mwari wangu ndiri kunamata mangwanani ano kuti panzvimbo ino tinoti Mweya Mutsvene tongai murimi. Mweya Mutsvene zadzai mumwe nemumwe wedu. Mweya Mutsvene ivai mutungamiriri wechimwe nechimwe chichaitika panzvimbo ino makore 10 ari kutevera. Mweya Mutsvene ivai mutungamiriri webasa repanzvimbo ino makore 10 ari kutevera. Mweya Mutsvene ivai mutungamiriri wedu. Mweya Mutsvene ivai direction yedu. Hatidi kufamba nedirection inobva mupfungwa dzemunhu, hatidi kufamba nedirection inobva pakuronga kwevanhu, asi toda kufamba kubva mudirection inotungamirirwa naMweya Mutsvene. Matungamiriro amaita vana vaIsraeri masikati Mwari muri gore, nguva yeusiku muri moto. Titungamiraiwo Mwari sekereke, mutungamiri wamakaisa panzvimbo ino Mwari makaumba vision. Chititungamirai Mwari kuti tiregere kufambira panyama asi tibate basa iri kubva mumweya. Chititungamiraiwo Mwari kuti tiregere kuita zvinhu izvi nemaziso edu epanyama asi titevere Mweya Mutsvene. Mwari wangu ndiri kunamata mangwanani ano kuti simba raMweya Mutsvene ngariburukire panzvimbo ino. Minana Mwari ngaioneke panzvimbo ino. Zvishamiso Mwari ngazviitike panzvimbo ino. Vanorwara Mwari ngavaporere panzvimbo ino. Vanoshuvira kusangana nemi Mwari ngavasangane nemi panzvimbo ino. Mumwe nemumwe ane chaanotarisira kwamuri Mwari ngaachiwane Mwari wangu kuburikidza neanointing iri panzvimbo ino, kuburikidza nezodzo riri panzvimbo ino Mwari. Mwana wese anopinda panzvimbo ino anonamatira pano Mwari upenyu hwake ngahushanduke nezita raJesu. Tiri kunamata mangwanani ano kuti mumwe nemumwe Mwari ane chaanotarisira nekunamatira Mwari kuburikidza nezodzo riri panzvimbo ino Mwari wangu ngaachiwane. Iyeye anotarisira kupora, iyeye anotarisira kuwana basa, iyeye anotarisira marriage, iyeye anotarisira kuti upenyu hwake hushanduke. Mwari wangu zvaanotarisira ngaazvibate, nekuti Mweya Mutsvene ndimi makamisikidza basa rino. Makore 10 ari kutevera tinomaisa muruoko rwenyu Jehovha kuti Mwari ngatifambe mamuri. Shoko renyu rinotaura zvakanaka richiti upenyu hwedu huri muchanza chenyu Mwari. Nazvino Mwari, kana upenyu hwedu huri muchanza chenyu Mwari, ndimi munoona the greater map of where we are going. Ndimi Mwari munoona the greater map of where we are going. Ndimi Mwari munoona the greater map of each and every individual's life. Tiri kuya noupenyu hwedu Mwari kuti ite kuti upenyu hwedu hupindire muvision yamakaisa panzvimbo ino. Upenyu hwemumwe nemumwe panzvimbo ino Mwari ngahubatirane nevision yamaisa panzvimbo ino Mwari. Nezita raJesu tiri kunamata kuti zvatinoda zvose Mwari tinozviwana, zvatinoshuvira zvose Mwari zvinobva kwamuri Mwari. Nesimba raMweya Mutsvene hakuna chinonetsa pamberi penyu Mwari. Nezita raJesu, haleluya. Nezita raJesu, haleluya. Mazuva apfuura aya pandaifamba
ndakangoti ndichizvifambira ndobva ndangosangana nechipepa chemukaka chaiva chakanyorwa kunzi lacto, asi maiva musina chinhu zvoreva kuti lacto iyi pane vakatenga vakatoishandisa kana kuti vakadya. Chandanda kungoona chipepa chachakungopepereswa nemhepo. Haleluya. Ndakabva ndangofunga ndikati pakurarama kwedu semaKristu hazvigoneke here kuti munhu unogona kungoramba uchingoonekwa semuKristu vanhu vachingoverenga kuti lacto, asi lacto yacho musisina. Lacto yacho yakatomwiwa, yakatodyiwa. Hazvigoni here kuti tiri mukereke muno takamira tichinzi maKristu asi chiKristu chacho chisisimo. Unouya kuchechi uchitoonekwa navanhu uchinamatawo, asi pamwe pacho chiKristu chinogona kunge chisisipo chakamwiwa naSatani. Haleluya. Haleluya. Chipepa chinongopepereswa chakanyorwa kunzi lacto, munhu anongoona anongoverenga kuti lacto, asi lacto yacho hamusisina. Tiri pano tinozviti tiri maKristu, chiKristu chacho chichimo here kana kuti chakamwiwa naSatani. Tichiuya kuchechi asi chiKristu chacho chichirimo here, mabasa echiKristu achiripo here patiri, character attitude yeukristu ichirimo here matiri, mabasa anotariswa matiri sevaKristu achiripo here, tichine kutenda kwakare here. Toda ngoti tine pamberi paMwari tinamata uti Mwari ini semunhu ndiye pamberi penyu, kana paine pandakabuda panzira Mwari wangu ndidzorere iwo, kana paine pandakarasika Mwari wangu ndidzorere iwo. Shoko raMwari roti in him we live, in him we move, and in him we have our being. Zvoreva kuti kana tisiri muna Mwari tinenge takatorasika, kunyange zvedu tirimo mukereke, asi kana isusu tisiri muna Mwari ivo Mwari vasimo matiri tinenge takarasika. Sandoda kuti tiende pamberi paMwari muti Mwari sekutaura kwamakaita kuti in you I live, ndigonere ndirarame mamuri, in you I move, kufamba kwangu ngakuve kufamba kunoratidza Mwari, in you I have my full being, kurarama kwangu ngakuratidze uMwari. Haleluya. Sandoda kuti tiende pamberi paMwari mungoti Mwari ndigonerei ndirarame mamuri, shoko renyu richiti in you I live, ndifambe mamuri, shoko renyu roti in you I move, and upenyu hwangu ngahuve kunoratidza uMwari nokuti hunoti in you I have my full being. Handei pamberi paMwari tinamati titi Mwari tidzorerei panzvimbo, kana paine patakabuda Mwari wangu ngavatidzorerere tigone kuraramira ivo tanga kunamata mangwanani ano. Muri Mwari vakatendeka, muri Mwari vanotida, mangwanani ano Mwari tiri kunamata. Shoko renyu rinotaura zvakanaka Mwari kuti in you we live, and in you we move, and in you we have our full being. Mwari wangu tidzorere iwo kana paine patakarasika. Ndimi Mwari munotida, ndimi Mwari munotigonera, kana tichizviti hatisi vatadzi zvokwadi tiri varevi venhema. Paripo patinodarika kuburikidza nefungwa, paripo patinodarika kuburikidza nemiromo yedu, paripo patinodarika kuburikidza nepfungwa dzedu, paripo patinodarika Mwari wangu nekuda kwenyama yatakapfeka. Asi Mwari tinouya pamberi penyu mangwanani ano kuti Mwari musatirega henyu tichirasika. Tinoda kuti tirarame tiri mamuri Mwari, nokuti tikasararama tiri mamuri Mwari tinofa pamweya. Tikararama tisiri mamuri Mwari tinofa pamweya. Tikafamba tisiri mamuri Mwari tinorasika zvokufa. Tikafamba tisiri mamuri Mwari tinorasika zvokufa. Tikararama tiri toga zvokwadi tinofa. Nezita raJesu tiri kunamata mangwanani ano kuti Mwari munotida mangwanani ano. Mwari wangu mutinzwire ngoni patakarasika, Mwari mutidzoreredze sekereke. Mwari tiri kunamata mangwanani ano. Mwari munoona moyo wemumwe nemumwe panzvimbo ino, munoona hana dzedu Mwari. Paripo zvimwe Mwari zvatingavanzira kuvanhu asi hapana chatingavanzira kwamuri Mwari. We can pretend to the people around us, but we can't pretend before you Lord, for you see our hearts. You see beyond what a human being can see. You see what a person cannot see. Imi Mwari munogona kuverenga namba yevhudzi riri musoro mangu. Zviro kwazvo hakuna chandingakuvanzirai. Vamwe vedu Mwari tinogona kurarama upenyu hwekupretenda kune vanhu,
asi hatigoni kupretenda kwamuri Mwari. Munoona zvose zvakavanzika zviri mukati memwoyo yedu Mwari. Nekunyengera munokuona, nekureva nhema kuri matiri munokuona, nekunyepera vanhu Mwari munokuona. Mwari wangu ndiri kunamata mangwanani ano kuti tidzorereiwo panzvimbo nekunamata tichirevesa. Tidzorereiwo panzvimbo Mweya Mutsvene nekunamata tichirevesa. Mweya Mutsvene mutizodze nenyasha dzenyu kuti tisiye chivi, titize chivi. Kana chivi chazviratidza kwatiri Mwari, mutipe nyasha dzekugona kutiza. Titakatarisa pamuri pamuchinjikwa Mwari. Ndimi Mwari munotigonera, hakuna wakaita semi Mweya Mutsvene. Batai nesu panzvimbo ino Mwari wangu, mutinatse kuti patinouya tichishumira Mwari, Satani ashaiwe chipomerwa pamberi pedu. Kana tauya nezvipo pamberi penyu Mwari, tishayikwe tine chipomerwa pamberi penyu Mwari. Kana nguva yekuimba nekushumira zita renyu yakwana Mwari, Satani ashaiwe chaanopomera patiri. Mwari wangu ndiri kunamata mangwanani ano kuti tishambidze iwo Mwari, mutichenese semakushe egwai, mutichenese Mwari sechando, kuti kana toshumira nekunamata Mweya Mutsvene mufambe mubate pakati pedu. Tinotenda nezuva ranhasi, tinotenda nekubata kwenyu Mwari. Muri Mwari vanotida zviro kwazvo Mwari. Hamuzombotisiyi tiri toga, hamutisiyi tiri toga Mwari. Munotitugamirira pakubata kwedu nepakufamba kwedu, muzita nemuropa raJesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Toda mboti umbobatana maoko namunhu ari padhuze newe. Ndokumbira kuti umbobatana maoko nemunhu ari padhuze newe, especially kana asiri munhu wabva naye kumba. Timbonamatirana. Haleluya, timbonamatirana. Haleluya, haleluya. Toda mboti umboenda pamberi paMwari umboti, munhu wandakabatana naye maoko, Mwari wangu, upenyu hwake nezvinomurwisa munozviziva. Mwari murwirewo kuhondo dzinorwisana naye. Amen. Umboti, Mwari imborwai nehondo dzinorwisana nemunhu wandakabatana naye maoko. Tikaita 2-2 zvingaita, tingopita vanhu 2-2 tinamatirane. Simba raMweya Mutsvene ngaringobata muupenyu hwemunhu iyeye. Ungoti, Mwari damburai majoko akaremera munhu uyu. Mwari wangu, sudurutsaiwo zvinoremera munhu uyu zviri pamapendekete ake. Mwari wangu, sudurutsaiwo mhepo dzinoda kuparadza upenyu hwemunhu uyu. Mwari wangu, zarurireiwo munhu uyu masuo pari kutarisira kuti masuo amuzarukire. Mwari wangu, kana paine zvinonetsa zvokumhuri yekwavo zvinotevera ropa, uyu ngazvisiyane naye. Mwari wangu, kana uyu aine chaanotarisira kubva kwamuri, Mwari wangu ngaagamuchire. Toda kuti ngonamatira munhu iyeye mangwanani ano. Ungomira panzvimbo, umboita indasesa womunhu iyeye, umboti, Mwari muitirewo zvakanaka. Mwari mumuchengetedze. Mwari mumutungamirei pane zvese zvaanoita. Andei pamberi paMwari tinamata. Mwari mangwanani ano tiri kunamata nenyasha dzenyu Mwari. Tinouya pamberi penyu Jehovha. Ndimi Mwari munotida, nazvino hondo dzedu dzinorwiwa nemi Mwari, nokuti ndimi nhoo yedu. Ndimi Mwari munotirwira. You are our shield. Pane zvose zvatinoita Mwari tichinamatirana panzvimbo ino mangwanani ano, Mweya Mutsvene ndiri kunamatira simba renyu kuti ngariwe nekuparadza ese majoko anotambudza vana vevanhu. Mweya yezvikwambo Mwari ngaiparadzwe inotambudza vana vevanhu. Mweya yengozi Mwari ngaiparadzwe iri kutambudza vana vevanhu. Mweya yeminyama Mwari ngaiparadzwe iri kuteverera vana vevanhu. Mweya wejamba Mwari ngauparadzwe uri kuteverera vana vevanhu. Mweya weurombe Mwari ngauparadzwe uri kuteverera vana vevanhu. Mweya isingadi kuti vanhu varoorwe nokuroora ngauparadzwe uri kuteverera vana vevanhu. Mweya weurova Mwari ngauparadzwe. Tinouramba panzvimbo ino nezita raJesu. Ndiri kunamata mangwanani ano Mwari kuti simba renyu Mwari ngarive nokubata panzvimbo ino. Simba rechikuriri pane mumwe nemumwe ari kunamatirwa panzvimbo ino Mwari. Zvinotinetsa nezvinotishungurudzwa zvinopedzwa nemi Mwari. Imi Mwari ndimi mhinduro yemumwe nemumwe panzvimbo ino. Mwari ndimi mhinduro yedu pane chose chinotinetsa, zvinotevera ropa zvinotinetsa, zvinotishungurudza panguva dzeusiku, zvinotishungurudza panguva dzamasikati, zvinoshungurudza nzinza rose. Mwari wangu ndiri kunamata kuti ngazvidambuke mangwanani ano, ngazviparare mangwanani ano, ngazvibve pakati pemwana anofellowship under this anointing, ngazvibve pamwana anonamata under the anointing yamufundisi wepano nezita raJesu. Mwari, Mwari mutikurire hondo dzedu, nokuti Mwari ndimi munotirwira, ndimi munotikundira hondo dzacho. Mangwanani ano tiri kunamata kuti ane chaanoshuvira Mwari anobata, ane chaanotarisira kubva kwamuri Mwari anochiwana. Shoko renyu rinotaura zvakanaka richiti, kumbira uchawana,
tsvaga kumbira uchapiwa, tsvaga uchawana, gogodza ugozarurirwa. Tiri kugogodza pamberi penyu mangwanani ano kuti wese ari panzvimbo ino Mwari ngaagamuchidzwe zvaanotenda kubva kwamuri Mwari, despite yemamiriro akaita background yake, despite yemamiriro akaita kwaanobva, despite yemamiriro akaita mukurarama kwake. Imi Mwari muri Mwari vanoshandura zvinhu muupenyu hwevana vevanhu, muri Mwari vanoshandura zvinhu muupenyu hwevana vevanhu, muzita nemuropa raJesu. Haleluya, haleluya. Isu sekereke senemu yedu inoti prayer center. Isu sekereke senemu yedu inoti prayer center. Toda mboti umbodzokera pamberi paMwari umboti Mweya Mutsvene zadzaiwo mweya wokunamata panzvimbo ino iyi. Vanhu vangozadzwa nemweya wokungonamata vachingorevesa. Prayer center ndo zita redu, prayer. Toda ngoti ngodzokera pamberi paMwari ngoti Mwari zvamakatipa zita iri kairi zvitoripo zvamakatomisikiza pakati pevana vanopinda panzvimbo ino. Umboti Mwari zadzai mweya wokungonamata, timbozadzwa nemweya wokungonamata, mweya wenyama umbobva matiri, mweya wokuti katasvika pano totanga kutarisa kuti ninga akapfekei uyu akaita zvakati umbopera. Tangopinda muno, vanhu vanopinda panzvimbo ino vangozadzwa nemweya wekungonamata. Wese anenge angosvika panzvimbo ino ngangozadzwa nemweya wokuda kungonamata, nokuti ndo zita redu. Angopinda pasuo iro ngangozadzwa nekungofunga kuda kunamata. Mweya Mutsvene ngangomuzadza iye angozadzwa nepfungwa dzekunamata. Haleluya. Tinangoti nepamberi paMwari titi Mwari makatipa zita iro mune chinangwa, tizadzei nemweya wokunamata, tizadzei nemweya wokutsvaka chiso chenyu, tizadzei nemweya wokungofunga zvebasa renyu, kuti tikushandire nemweya unorevesa nepfungwa dzinorevesa. Handei pamberi paMwari tinamate. Mwari wangu tinodzoka pamberi penyu zvakare mangwanani ano, makatipa zita rokuti prayer center. Muine chinangwa, mbune chamuinacho pakati pedu. Mumwe nemumwe ari panzvimbo ino Mwari haana kurasika, makamusundira panzvimbo ino nechinangwa. Mumwe nemumwe ari pano Mwari hapana akarasika, makamusundira panzvimbo ino ine chinangwa. Makatita vana veprayer center nokuti makatida. Nenyasha dzenyu Mwari ndiri kunamata kuti tose vana vepano tizadzeiwo nyasha dzekunamata. Mwari wangu tizadzeiwo nyasha dzekunamata. Pfungwa dzemakuhwa padzinouya Mwari wangu dzisidurudzeiwo, muzadze pfungwa dzekunamata, pfungwa dzekunyeya padzinouya. Mwari wangu ndiri kungonamata kuti mutizadze mweya wokungonamata, pfungwa dzekurasikira kufunga nhamo dzatasiya kumba. Kana tasvika panzvimbo ino Mweya Mutsvene mungobudisawo zvese zvinotistresa, mungotizadza nemweya wokunamata. Mwari wangu kana tasvika panzvimbo ino Mwari wangu zvinotinetsa marwadzo, pfungwa dzedu Mwari tingodzizadzai nokutenda. Isu mungotizadza nemweya wokunamata, mungotizadza nemweya wokungotsvaka chiso chenyu Mwari, mungotizadza nemweya wokutsvaka imi moga Mwari, nokuti ndimi Mwari munotigonera. Mwari wangu mweya wokunamata ngauzare panzvimbo ino. Mwana wese anopinda panzvimbo ino Mwari tizadzeiwo nenyasha dzekungogona kunamata, tizadzeiwo nemweya wokungozadzwa nenyasha dzekutsvaka imi Mwari. Titsvage chiso chenyu Mwari, zvakaoma zvakanaka zvichifadza zvichishuwisa, asi Mwari mungotipa nyasha dzekutsvaka chiso chenyu, mungotipa nyasha dzekutsvaka imi moga Mwari, nokuti mwoyo yedu inoshuvira imi moga Mwari, mwoyo yedu inoshuvira imi moga Jehovha, mwoyo yedu inoshuvira imi moga Mwari. Hatingashuviri zvepanyika zvogabono kwete Mwari, zvepanyika zvinotobva kwamuri. Tikawana imi Mwari nezvepanyika tazviwana. Mwari wangu ndiri kunamata mangwanani ano kuti seprayer center isai mweya wokunamata matiri. Mwari wangu mubvise mweya wokufungira panyama, nokuti mweya wokufungira panyama unokonzera kunyengera, unokonzera kupanduka, unokonzera kufunga zvisizvo. Asi mweya wokunamata Mwari tichirevesa unoita kuti tifambirane nevision yepanzvimbo, muzita nemuropa raJesu. Praise team vachiuya, ndinangoti ungoenda pamberi paMwari muti Mwari tauraiwo neni muzuva ranhasi. Mwari wangu tauraiwo neni, tauraiwo kwandiri muzuva ranhasi. Mwari wangu ngandisabuda panzvimbo inei musina chamandigamuchidza munzvimbo yemweya. Pashoko richataurwa panzvimbo ino Mwari chingoti Mwari ngariuye kwandiri semoto, ringopisa chese chiri mandiri chisingafaniri chinge chiri mandiri. Ndinangoti ungoti Mwari zvamakandigadzira zuva ranhasi ndikwanisewo Mweya Mutsvene ndizvigamuchire. Mwari bvisaiwo mweya weloitering in the mind, kuti kana nguva yekushumira iripo ndisafunga zvandasiya kumba, ndisafunga matambudziko angu, ndisafunga machallenges angu, ndimbonzwa kuti Mwari vari kudei muupenyu hwangu. Saka tinamatire sevhisi yanhasi titi Mwari vei pakati pedu, bate zvine simba, shoko renyu ritaure kwatiri, rishandure upenyu hwedu, ive mbuva yeupenyu hwedu, tigorirarama. Handei pamberi paMwari tinamati.
Mwari mazvita mangwanani ano, matigonera, matisvitsa panzvimbo ino. Mwari wangu, sekereke tichitenda kubata kwenyu, nekuti hakusi kugona kwedu, hakusi kungwara kwedu, matiitira zvakanaka Mwari. Matipa mukana wekuti tinamate, matipa mukana wekuti tiswedere panzvimbo yenyu. Mwari wangu, shoko renyu pariri kuburuka zuva ranhasi, ngaribatewo muupenyu hwemumwe nemumwe ari panzvimbo ino Mwari. Shoko renyu ngaripise, shoko renyu rino, your word is like fire. Shoko renyu ngaripise zvese zviri matiri, zvisina kufanira kunge zviri matiri. Shoko renyu Mwari ngaripise zvose zviri matiri, zvisina kufanira kunge zviri matiri. Nezita raJesu Mwari, shoko renyu Mwari ngariratidze gwara. Your word is like a path, Mwari wangu, yatinofamba. Saka Mwari, ndiri kunamata panzvimbo ino kuti shoko renyu zvairiyo nzira, shoko renyu zvairiyo chokwadi. Mwari wangu, ngaitiwanikwe tichawana nzira kuburikidza neshoko ranhasi. Mwari wangu, ngatiwanikwe tichawana nzira muupenyu hwedu kuburikidza nekutaura kwenyu zuva ranhasi. Mweya Mutsvene, ndimi shoko renyu rinoti zvokwadi. Tiudzaiwo chokwadi muupenyu hwedu Mwari. Kana paine zvimwe zvatakarasa tariro, Mwari wangu, chivai chokwadi kuburikidza neshoko renyu ramuri kutaura panzvimbo ino. Patichashumira Mwari, paticharumbidza zita renyu, Mwari wangu, zviratidzei mangwanani ano. Pane zvose zvichaitwa panzvimbo ino, sewo kudenga zviratidzei. Nesimba renyu Mwari ribate pakati pedu. We don't want an ordinary service Mwari, asi batai zvine simba. Mubvise zvisakafanira kuva panzvimbo ino, mubvise zvisakafanira kuva mukati muupenyu hwemumwe nemumwe, kuburikidza nokubata kwenyu, kuburikidza nesimba renyu, muzita nemuropa raJesu. Haleluya. Muzita raJesu. Haleluya. Timbomhoresana tichimutsana muzita raJesu. Haleluya. We love one another and praise the Lord. We love and praise the Lord. We love one another and praise the Lord. We love one another and praise the Lord. Uzulipate kahle livangeli. Ogo Jesu wangifela la makaweko Yesu mayela. Uzulipate kahle lika pate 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 kahle livangeli. Uzulipate kahle Uzulipate kahle
uzulipateka Shoma Hoi ndio sungano Hama msabuze sungano Hoi ndio sungano Kuna mata Usabuze Hoi ndio sungano Hama msabuze sungano Hoi ndio sungano Kuna mata Usabuze Hoi ndio sungano Amaweza kuze sungano Namai msabuze sungano Kuna mata Usabuze Hoi Hoi ndio sungano Amaweza kuze sungano Hade nayo wisiri tuone Hos Iwe Hadele Rita mururu kuna Yesu Jesus aya Jesus aya Jesus aya haya murune murizoko na Yesu Pipi damu sambarati ende kuna baba damu sambarati ende kuna baba damu sambarati ende kuna baba wana mai damu sambarati ende kuna baba damu sambarati kuna baba damu sambarati ende kuna baba na baba damu sambarati ende kuna baba damu sambarati na kuna baba no tenda pinde musambarati ende kuna baba pinda musambarati ende na baba pinde musambarati ende kuna baba kuna baba awesome. Jesus higher, lift Jesus higher, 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 higher. Mawako kuna Yesu, mawako kuna Yesu, mawako kuna Yesu, mawako mawako, mawako mawako, mawako mawako.
seyapo Doda kusiwa wakabuda seiwe wakabuda sei ndiute Doda kusiwa wakabuda seyapo wakabuda sei ndiute Paurele uye wakabuda seiwe wakabuda sei ndiute Amwe wakafa wakabuda seiwe wakabuda sei ndiute Doda kusiwa wakabuda seiwe wakabuda sei ndiute Patana iye wakabuda seiwe wakabuda sei ndiute wakabuda sei wakabuda sei ndiute wakabuda sei wakabuda sei wakabuda sei ndiute wakabuda sei wakabuda sei ndiute ndiye mwari ndiye mwari ndiye mwari ndiye mwari ndiye mwari ndiye mwari kaomba ndiye mwari ndiye mwari ndiye mwari wakanaka ndiye mwari ndiye mwari ndiye mwari vadikani ndiye mwari ndiye mwari ndiye mwari wekudenga ndiye mwari ndiye mwari ndiye mwari wakanaka ndiye mwari ndiye mwari ndiye mwari hakuna muwe ndiye mwari ndiye mwari ndiye mwari vadikani ndiye mwari ndiye mwari ndiye mwari awogo ndiye mwari chipofarira choso wakakurwira ndiye mwari ndiye mwari ndiye mwari kaonge ndiye mwari ndiye mwari ndiye mwari torumbidza ndiye mwari ndiye mwari ndiye mwari vadikani ndiye mwari ndiye mwari ndiye mwari wakanaka ndiye mwari ndiye mwari arume kune nyasha imi zinochemeza kune nyasha zakachiringana arume kune nyasha imi zinochemeza kune nyasha zakachiringana vadikani inyasha imi zinochemeza kune nyasha zakachiringana veduwe kune nyasha imi zinochemeza kune nyasha zakachiringana ndiye mwari ndiye mwari kaonge ndiye mwari ndiye mwari ndiye mwari vadikani ndiye mwari ndiye mwari ndiye mwari kaonge ndiye mwari ndiye mwari ndiye mwari wakanaka ndiye mwari ndiye mwari ndiye
dzinochemedza kune nyasha dzakatiringana ndatiwo inyasha imi dzinochemedza kune nyasha dzakatiringana manikani inyasha imi dzinochemedza kune nyasha dzakatiringana veriwe inyasha idzi dzinochemedza kune nyasha dzakatiringana manikani inyasha imi dzinochemedza kune nyasha dzakatiringana ndiye Mwari ndiye Mwari kaongwe ndi Mwari ndiye Mwari ndiye Mwari wakanaka ndi Mwari ndiye Mwari ndiye Mwari manikani ndi Mwari Yesu mangwanana tinokutenda ine nyasha Mwari tinokutenda ine kutichengeta tinokutenda ine pamakatipfudza Mwari nekuda kwenyasha dzedu tinoshangisa mangwanani ano Mwari dei dzisiri nyasha tingadai tisiri zvatiri nhasi Mwari tinokuongani nekuti nyasha dzenyu Jehovha they are new each and every morning mangwanani ano tinokamushira nyasha dzemangwanani ano muzita nemuropa raJesu Baba mazita yenyu tinokuongai. Thank you Jesus. Ngatimu kudze Mwari ameni nemoyo inofara haleluya tsitsita ihuru dzinoitiwa Ngatimu kudze
wedu ari kudenga mangwanani ano tauya mwari kukukudzai mangwanani ano tinokutendai nenyasha dzenyu Jehova, tinokutendai nenzira dzenyu mwanakomana waMwari, tinokutendai nokuti munonzwa kunyengetera kwedu, tinokutendai Baba wedu nokuti munotida, tinokutendai nokuti munotinzwa, tsitsi dzenyu nenyasha dzenyu dzinoitirwa isu, tinokutendai uchisimudza izwi rako pamberi paMwari iti Mwari tirangarirei mangwanani ano. Yes, Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Patiri kutanga second half yegore muna July. Ndoda kuti mboni toda kuimbirwa nepraise team kana song yacho isingaenderani nezvandiri kuda munoichinja. Toda kunamatira this verse inoti I will curse whoever curses thee, and I will bless whoever blesses you. In this dimension, kune vanhu vanotirongera zvakanaka vekuti pavari vanenge vachiti dai atenga motikari ndikaita mari ndoda kumuitira chakati, ndikawana this opportunity ndoda kukuitira chakati. Toda kuvanamatira kuti whoever is planning good for us in the second half of the year, let that goodness mature. Kune vanhu vakawanda vanosimudzwa naMwari kuti vakuitire zvakanaka. Satani onovauraya kana kuti Satani onopwanya maplans avo. Isusu sevanhu ngatiti Mwari kana paine ari kuronga zvakanaka pamusoro pangu, shoko renyu rinoti ngaakomborerwe uye pfungwa yake ngairege kufa, naiye ngaarege kuneta, chaari kuronga chizadziswe. Kana kuina ari kundirongera zvakaipa Mwari, ichiri pfungwa chayo iurayei, ichiri attitude chayo iurayei isati yamachuwa kuita uroi. Nekuti uroi hunotanga iri attitude, kungokufinyamira so, kungokuvenga so, kobva kakura kauroi kaya, kobva kazoita idea, kobva kabva pa idea, kobva kaita plan, kobva kabva pa plan, ko-implementwa. Turikuda kuuraya kana paine vanhu vakakurongera zvakaipa kana vari kukurongera zvakaipa, toda kuti Mwari vanorevoka a curse upon them so that it doesn't mature. Kana zvakatorongwa zvitori pa implementation stage, Mwari ngavanozvirivhesa. Munhu wese akakurongera zvakaipa mu second half of the year, hande tinozvikutunura nekuda kwevhesi yaAbhurahamu inoti Mwari vanotokesa. Mwari havangovaregereri, vanotovakesa pavari kukurongera zvakaipa. Then the second part yekuti Mwari kana tino chatakaronga semhuri mugore rino second half chatakamisikidza ngachibudirire Mwari, ngachibudirire Mwari, zvatakaronga ngazvibudirire, maprojects ngaabudirire, vana ngavabudirire. Une simba rekushimudza upenyu hwako nemazwi, une simba rekushimudza kurarama kwako mamusevhisi yanhasi. Patiri kunyengetera uti Mwari, zvese zvakanaka zvangu ngazvibudirire, zvese zvakaipa zviri kuda kunditenderedza ngazviparadzwe. Ndo prayer yatinotiita patiri kupedza kuimbirwa. A closed mouth, it's a closed destiny. Someone who doesn't get aggressive in prayer, even their account also do not get aggressive, even their health do not also get good. Do not be silent when others are shouting. May the good Lord bless you with the anointing of the blind man. That anointing, when they silence me, I shout better. When they silence me, I proclaim better. I want to pray kuti Mwari vari kundirongera zvakaipa delay now, vari kundirongera zvakanaka awo varopafadzei.
Kune vanhu vakawanda vanoda kuitira zvakanaka, but Satani akangoona kuti vakufunga zvakanaka pamusoro pako, anobva avakanganisa, anobva avaparadza. Panaka ndichifunga nyaya iyi, ndakaitora manheru pandakaisirwa testimony newamwe mufundisi. Vanga vachinditi, baba, pano mumwe mwana wangu anga akundiitira zvakanaka, but mwana wake ashaya. Unozokuona kuti Satani ane hutsinye hwekuti vanhu vari kuda kubatira Mwari vanogona kunoatakwa. Just because waane chakanaka chauda kuitira Mwari, wobva vanoatakwa. Enda akarumwa nechirize. Imagine mumba pamubhedha, chirize kungobuda chinomuti ngau, mwana obva angofuma asipo. Pavaronga zvakanaka, nasi tikadai tigodai, nasi tikadai tigodai. Ini ndiri kufunga kuti hachisi chirize ichi, munhu chaiye akatouya muroi, manheru akanoruma, wedu akumbonamata. Kana paine munhu ari kukurongera zvakaipa, simba raMwari ngariise maperembudzi mumba make. Mwari ngavamborwa nevanorwa newe. Vamwe hauna kuvatadzira, vakangokuvenga. Bonamata, munhu akangoona mwana wako so, angoda kungomuitisa nhumbu. Shuwa ini ndashanda kubva pa0 kusvika pa1920 ndichirerawo. Munhu ungofunga kuti ndingomushandisa. Apedza kungomushandisa obva amudzimira foni. Vanhu vakadaro ivavo kana vari varume, zviunu zvavo ngazvirege kushanda. Ngavaremare kwete kushandisa vana vevanhu. Mufundisi hausi utsinyere. Ko isusu watiri kuitirwa. Uno munhu afana kumboita hasha so. Uno munhu afana kumbotanga kunzwa hasha, kubhoira kuti vari kundirongera zvakaipa Mwari. Chimborwai navo. Vari kundirongera zvakanaka vasimudzei. Praise and worship. Mwari ari mubatsiri wedu mangwanani ano. Mweya wangu unorumbidza Mwari. Mweya wangu unorumbidza Mwari. Mweya wangu Baba unorumbidza Mwari. Iwo mweya wangu unorumbidza Mwari. Iwo mweya Baba
wangu unorumidza Mwari. Iwo mangwanani masikati uno madegwana iwo eya wangu unorumidza Mwari. Baba musitane muropa na Baba sitane kurenyasha Baba sitane kurenyasha Baba musitane muropa na Jesu. Baba vanorwa nesukanareke kuvanerukara. Baba vanorwa nekurarama kwedu Mwari ngavareke kuvanerukare. Baba ndiri kurambidza mweya inorwa nevana vedu. Baba ndiri kutaura ropa raJesu. Baba vareke ngavareke kumudirira. Mwari vanotaura zvakaipa ngavareke kumudirira. Vashumiri vezvakaipa ngavareke kumudirira. Baba, we reverse every plan of the devil. Where yese yakamisikedzirwa kurwa neshu. Baba ngaiparare nezita raJesu. Oya bandara bakaushima. Baba madhimoni ngaparare. Varoyi ngavaparare. Maplaza akaipa ngaparare. Ma-attitude ngaparare. Mwari irwaye nevanorwa neni. Mwari irwaye nevanorwa nevana vangu. Mwari irwaye nevanorwa naramangwana rangu. Mwari irwaye nevanorwa nekereke. Mwari irwaye nevarwi vekereke. Baba nezita raJesu. Riamandaramakausanda. Rienderebekeushuma riamandaramakausuma. Ritaramakaushia-mandaramakausuma. Baba nezita raJesu. Baba nezita raJesu. Baba rovanai nevanorwa nene. Baba mirai pamukaa wangu. Zita rangu rirwirei Mwari. Kereke ino irwirei Mwari. Baba rwirai kereke ino. Baba rwirai gote kwarino. Baba nezita raJesu. Baba nezita raJesu. Riemendaramakausana. Rimandaramakaushienderemekeusuma. Ritaramakaushiamandaramakausuma. Riteremekeushandaramakausana. Baba nezita raJesu. Baba nezita raJesu. Ropafadzai Mwari. Vanondirongera zvakanaka. Vamakaisa muupenyu wangu Mwari vanondida. Varopafadzei nezita raJesu. Baba ropafadzai vanondida. Baba ropafadzai vabati panzvimbo ino. Baba ropafadzai vanondichuvira zvakanaka. Vanobata zvakanaka. Vanoita zvakanaka. Mwari ropafadzai vese vari kundirongera zvakanaka. Vamakamitsikidza muupenyu hwangu Mwari. Vamakamitsikidza makote kwarino. Varopafadzei Mwari. Varopafadzei Mwari. Baba zvavanoronga ngazvibudirire. Vana vavo ngavabudirire. Utano hwavo ngahusvimbiswe. Ramangwana ravo ngarichekeswe nemi Mwari. Baba ropafadzai, ropafadzai vaiti vezvakanaka pagote kwarino nekumba kwangu. Ngavaropafadzwe, ngavarangarirwe, ngavavhurirwe masuo, ngavasvimudzwe nemi Mwari. Baba ndiri kunamata kuti vanondirongera zvakanaka. Let them prosper, let them flourish, let them excel, let them multiply.
rajesu baba nezita rajesu vese vari kundirongera zvakanaka vese vari kugadzira zvakanaka pamusoro pebasa renyu pamusoro pemba ino pamusoro pekotekwa rino pamusoro pebasa renyu oria kanana makaushuma rienderemekeushuma riamanara makaututumara kaushana baba nezita rajesu baba nezita rajesu komorerai vese vanondiitira zvakanaka ropafadzai vese vakamira munzira yangu yezvakanaka baba ndinokutendai masikani mwanani ano zita renyu ngarikudzwe nyasha dzenyu mwari ngadzikudzwe Jesus' mighty name. In the name of Jesus. rienderemeke uzuma riamanaramakaushana riamanaramakaushuma ritaramakausana rienderemeke uzuma naramakausana rienderemeke uzuma manaramakaushana In the mighty name of Jesus. In Jesus' mighty name. Thank you, Lord. Oh, be lifted above all other gods. We lay our crown and worship you. Oh, glorious God, we praise your
Iyami Jesu zita renyu ngarisimudzirwe pamusoro pamazita ose renyu chakabira ngarisimudzirwe pamusoro pamazita ose renyu zita ngarisimudzirwe pamusoro pamasituations edu renyu zita ngarisimudzirwe nezita raJesu nezita raJesu iyami mweya mutsvene waMwari torai nguva ino ive yenyu tazvininipisa Jesu tasimudzira zita renyu Jehovha Jire takauya mberi kwenyu kutosimudzira zita renyu torirumbidza zita renyu nekuti rakanaka torirumbidza zita renyu nekuti rinoshamisa nezita raJesu vamarabai muchinamatswa rambai muchiomwa nekuti muri Mwari kunze kwenyu hakuna mumwe kunze kwenyu hakuna mumwe kunze kwenyu hakuna mumwe tazvininipisa Jesu tazvininipisa mweya mutsvene simukai muupenyu hwenyu Baba let your will be done paupenyu hwenyu tsananiro kuda kwenyu ndiko ngakuitwe kuda kwenyu ndiko ngakuitwe ndosaka tauya kwamuri Jesu taziva kuti tiri muvambi nemukwanisi mweya mutsvene waMwari torai nguva ino ive yenyu Jehovah Jire Jehovah dress our needs of God mweya mutsvene waMwari ndakutendai Jesu nekuti makanaka ndiani achaenzaniswa nemi Jesu neripi mazita ratinoziva kutekwa renyu takutendai Jehovah nemuzita raJesu. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ndiri kuona ma-teenagers akagara pasi. Ende moyo wangu uri kurwadza kuti do they know kuti if one of us parents die, your life changes in seconds. You stop eating the polony, you stop eating the bread. Some of you are going straight kumusha kuno mvura yemtsime. And I am asking that let's pray for people who do good to our lives so that they may continue to flourish for our sake. Do you know kuti unerera it's just a moment? Ushirikadzi is just a moment. Basa rinogona kungopera in just a moment. Tinofana kunamatira vanhu vakaiswa munzvimbo naMwari kuti vatiitire zvakanaka ivo varege kufa varege kupererwa nemabasa. Ndiri kutarisa department iro rakagara rine vabereki vamwe muri kuendeswa kuzvikoro kutadza kungoti Mwari rangarirai mubereki wangu ararame mamwe mazuva mashoma pandiri ndipadariki. Tine vamwe vataiva navo kuboarding school wainzwa kunzi baba vake vafa adzokera kumba kunovachema temino yaadzoki zvatovharana zvatovharana. Kune vamwe vari pano vekuti mai nababa vada kunyengetererwa. Ma-teenagers, ma-18, ma-16, ma-14 must understand the effects of divorce and pray kuti vanhu ava ngavarambe vachidanana. Why? Zvakavanakira. Because if they divorce, it means change of your setup. Imwe weekend wakuenda uku, imwe weekend wakuenda uku. Ndokana vamwe vacho vachawanikwa because varume vanodisappear. Ndainamata mwe musi panapa ndarwadziwa painzi our father who will never ever leave us. Vamwe vakaziva kudhara munamato uri pamoyo wangu vana mama namatirai varume venyu kana vari vapenyu. Even ari Satani zviri nane wina Satani yeye because kuna ari kumuchemera. Kana usikuda munamatira ndipe ndingomupa musingo ari muno. Kune vari kutovada vasina kutomboudzwa ndokuda kungoti enda naye kumba anoti zvakandinakira munhu waMwari kana mare vachirevo ndinogamuchira. Daunamata ipapa handisi kupabva ndoda kunamata kuti mumwe munhu ambonamatira vanhu vanomuitira zvakanaka. Mwari komborerai vanhu vanondiitira zvakanaka. Vabereki ngatinamatire vana vedu because ndo vachatiitira zvakadini zvakanaka. Dau tisina kuimbirwa umbonamatira vanhu. Be intentional.
every strategic person in my life, let them flourish. Imbo imagine ndikafuma ndine million maaccount, mai ava zvavaitira zvakanaka. Chokwadi kufuma ndinayo maaccount ine 6 digits. Vatoitirwa zvakadini? Zvakanaka. Shona atoitirwa zvakadini? Zvakanaka. Kunasha atoitirwa zvakadini? Zvakanaka. Imagine kuti mai ava vanofuma mumwe musi vatosimudzwa naMwari. Wa mukuru wenyika. Ndatoitirwa zvakadini? Zvakanaka. Ndisina kwandamboenda ndatoitirwa zvakadini? Zvakanaka. Kunasha akangonzi akutambira Manchester United kana Chelsea kana Barcelona aine 13-14 years achingobana bhora rine mweya. Ini namai vacho tatoitirwa zvakadini? Zvakanaka. Ngaongo atoitirwa zvakadini? Zvakanaka. Shona atoitirwa zvakadini? Zvakanaka. We want to pray for people that God has put in our lives, that it is well with them. Mufundisi wako akaitirwa zvakanaka, waitirwa zvakanaka. Imbo imagine ndikamuka ndane simba rekumutsa wakafa. Mese hamufi. Bondo kumutsai. Kungomuka dakunzi ndini ndiri kumutsa wakafa. Zvedu zvatodini? Zvatonaka. Even kukumbuka ndane helicopter, amabhira watopinda muhelicopter. Saka namatira vanhu vese vari padhuze newe. Mwari avaitire zvakadini? Zvakanaka. Second half of the year, Mwari ngavangoitire vanhu vese vari padhuze neni, vanhu vese vari munetwork yangu, vanondiitira zvakanaka, zvakadini? Zvakanaka. Pakati pedu pakafuma pane munhu ane billion maaccount. Wedu endapinda, because pa appreciation hazobvisi 5,000, anondibvisirawo 2 million, anondibvisirawo 20 million. Chokwadi ngatimbonamatire vanhu vari munetwork yedu vanotiitira zvakanaka kuti zvavo zvivafambire tirambe tichidya. Tudzokere pamberi paMwari usina kunyimbirwa. Ndiri kukumanikidza utaure zvakanaka pamusoro pemurume wako, pamusoro pemwana wako, pamusoro pemunhu ari pamusoro pako, pamacontracts ako, pakambani yako, pamwana wako. Iti Mwari, itirai zvakanaka. Vanhu vakanditenderedza, vana vangu ngavabudirire Mwari, murume wangu ngaabudirire Mwari, mukadzi wangu ngaabudirire Mwari, vana vangu ngavabudirire Mwari. Mwari vekudenga, vanhu vese vamakaisa muupenyu hwangu, vane chekuita nechandinodya, vane chekuita nepandinorara, vane chekuita nemufaro wangu, Mwari ngavabudirire. Ropafadzai Mwari vanobata basa pano Mwari, kuti chechi ino irege kudzotsikira kana kuperera. Mwari ropafadzai. Mwari vekudenga, rangarirai vana vangu. Baba, rangarirai vabereki vangu. Baba, rangarirai vanondida kumhuri. Mwari, rangarirai vanondida pano. Mwari ropafadzai vana vangu vechokwadi vari mukongregation. Mwari wese anofunga zvakanaka pamusoro pangu ngaakomborerwe, zvaari kuronga ngazvibudirire. Mwari, komborera wese anofunga zvakanaka, ane urongwa hwakanaka, anondiitira zvakanaka, wamakamisikidza Mwari kuti basa renyu rifambe, kuti upenyu hwangu hufambe. Mwari, ropafadzai mudzimai wangu. Mwari, ngaarege kurwara, ngaarege kuneta, ngaarege kupera simba. Mubvisirei Mwari zvinomuremera, mubvisirei Mwari zvinomurwadza. Baba, ndiri kunamata nezita raJesu. Ropafadzai vese vanofunga zvakanaka pamusoro pangu, vese vamakaisa muupenyu hwangu Mwari, kuti ramangwana rangu ribude zvakanaka, kuti ramangwana rangu rifambe zvakanaka, kuti ramangwana rangu riite zvakanaka. Mwari, ropafadzai vana vangu pamweya. Mwari, ropafadzai vana vangu panyama. Baba, ropafadzai varume nevakadzi vanondiitira zvakanaka,
vane moyo vakanaka, vanoteerera kuupenyu hwangu, vamakaisa kuti upenyu hupfawe. Baba varopafadzei, Baba varopafadzei. Kune vandinoziva, kune vandisingazive, Baba varopafadzei. Baba vaitirei zvakanaka, ngavarege kurwara, ngavarege kufa, chingwa chavo ngachirege kupera, ramangwana ravo ngarivhurike, nzira dzavo ngadzivhurike, kufamba kwavo ngakuendeke. Baba varopafadzei vese vanondida Mwari, vese vane chekuita neupenyu hwangu, vese vane chekuita nebasa renyu, vese vane chekuita neumambo hwenyu Mwari, vabvisi vezvegumi, vapi veofaring, vabati Mwari vaitirei zvakanaka, vanotakura basa renyu Mwari vaitirei zvakanaka, vanorangarira imba yenyu Mwari vaitirei zvakanaka. Baba ndinokutendai mangwanani ano, zita renyu ngarikudzwe, riremekedzwe nekuti muri Mwari, muzita raJesu. We thank you, Jesus. Ora ndine one prayer request isinei nesu, but ine chekuita neposition yedu musociety. Mu Westland, we are the biggest Shona church or Zimbabwean church. Muno mu Westland, tisu church hombe kudarika dzese. Kana vanhu vachirifeya machechi ekuZimbabwe mu Westland vasina jealous, havagoni kutaura kunamatwa kwaMwari nemaZimbabweans, vasina kutaura chechi inoi. So we want to take responsibility, because every position that we have in society comes with responsibility. So pane akashaika anambobvira tsika pano, anambobvira aita connection nesu, but he was an elder kwaainamata, but haasi kuwanikwa. Isu tinotora responsibility, tobatana maoko, totaura izwi, toti risati ranyura ranhasi kwete ramangwana, iro ranhasi irwere. Isusu toda kubatana maoko kuti wherever he is, we want to send power to locate him. Kana achiri upenyu, at the declaration of my voice as he is the servant of God, nothing shall happen to him. If they have already affected him, we want to know where he is today. And the zita rake anonzi Ozeogova, vaishanda varimo mu freedom. I met him once, 2016, I've never met him, I've never spoken to him. But Isus, we represent Zimbabwe, mu Westland, munomu, panyaya dzekunamata. Toda kunamatira awanikwe. Iwewe neni tikabvumirana anowanikwa. We are doing this, taking responsibility as the biggest Zimbabwean church in the Westland. Toda kunamatira anonzi Oswe oro asindo senemi yake it's Gova. Toda kunamatira. Iwe vanhu vaunomunamata wako haufani kushanda pashamwari dzako chete. Zvinoita kuti ukuru hwaMwari hudi uye kuti vanhu vazive kuti vanonamata. Bible rinobva rati we need to remember the heartbroken and the distressed so that we become a church. Iwe neni ngatisimudze mazwi edu kuti munamatire. Baba ndinokutendai kuti hamuna kutisiya, uye izwi redu Mwari rinonzikwa nemi. Munhu anonzi Gova kwaari ikoko, he is an elder of the church, he is saved father. I pray kuti kwaari ngaawanikwe zuva ranhasi risati ranyura. Isu Mwari tabatanidza mazwi edu, tasvimudza izwi redu, kwaari ikoko ngaawanikwe. Baba kana ari mupenyu, ngavarege kubata upenyu hwake, ngavarege kubata upenyu hwake, nezita ramambo Jesu, nezita ramambo Jesu, nezita ramambo Jesu, nezita ramambo Jesu. Baba ndiri kunamata kwamuri,
ngaawanikwe nezita raJesu, ngaadzoke kumba nezita raJesu. Ngatimuwane zuva risati ranyura, muzuva ranhasi nezita raJesu. Ndiri kudeclare kune mimwari vakatendeka, ndiri kunyengetera kune mimwari vakatendeka. Tinotakura minana nemibhedenzi evana vevanhu nezita raJesu. Ndiri kunyengetera kune mimwari, ngaawanikwe nezita raJesu. Vakaipa hana simba Mwari, kana isu vanotenda takumbira. Nyasha dzenyu Mwari nesimba renyu Mwari ngazvimuwanike kwaari. Tinonyengetera kune mimwari, tinonamata kune mimwari vakatendeka muzita raJesu, muzita raJesu, muzita raJesu. Father, we worship you muzita raJesu. Father, we glorify your name. Ndinotenda kuti zuva risati ranyura tofanira kumuwana, tofanira kumuwana. Ngaadzoke kumba, kana asi vakamukanganisa, but wherever kwaari tofanira kumuwana. Isusu sechurch, we need to take responsibility. We are not a political gathering, we are a Christian gathering. We pray for the distressed, whether with connection or without connection. Mwari vatitire zvakanaka. Praise team, your seats. MC to the stage. Hallelujah, church. Hallelujah, church. Amen, church. Varikufara chete, amen. Vana baba, amen. Mangwana nano, mangwana nakanaka. Tinoda kutenda Mwari mangwana nano. Nezvanotitira mupenyu hwedu. Tichipemberera 10 years anniversary panzvimbo ino. Ini nefamily yangu pa 10 years idzodzo tiri pano. Ndakatanga 2016. Zvakawanda zvatakaitirwa naMwari nekuda kwenyasha dzepanzvimbo ino. Ngatimbosimukai tese timbofarira iye mambo Jesu atisanganisa mangwana nano muzita raJesu. Amen. Ngatimbofarira mambo Jesu mangwana nano. Haleluya. Tichakamira kudaro, tine varanda vedu atakapiwa panzvimbo ino, atakapiwa naiye Mwari akabva pamoyo wavo. Ngatimbofarirai Pastor Jiriji na amai muzita nemuropa ramambo Jesu. Amen. Inini nemhuri yangu vafundisi vedu vanotitira zvakanaka. Kubva 2016 kusvika nhasi tinongoona rudo rwavo mupenyu hwedu, tinoona kubata kwavo mupenyu hwedu. Zvakawanda zvakachinja mupenyu hwavo nekuda kwevaranda vaMwari ava. Ngatimbovafarirai zvakare muzita nemuropa ramambo Jesu. Amen. Tingagara zvedu pasi. Ngatimbofarirawo vana vedu veSunday school. Sunday school. Amen. Amen. Sunday school. We can go to our classes. Thank you. Ngatimbofarirawo bhodhi repanzvimbo ino mangwana nano muzita nemuropa ramambo Jesu. Amen. Tifarirezve vana baba. Tanga tiri pa revival yana baba vhiki rino. Ngatimbovafarirai vana baba muzita nemuropa ramambo Jesu. Amen. Panana baba vanga vasipo pa revival makasarira. Gogo vedu vanga vachiti panobhita savana baba, vachitidzidzisa savana baba kuti sababa unofanira kunamata, unofanira kuva iwe unolidha maprayers mumba mako, usangonamata pasina mabasa. Kunamata kusina mabasa kwakafa. Saka ngatimbofarirai vana baba muzita raJesu. Amen. Tozofarira zvevana mai vemba ino muzita raJesu. Amen. Mayuthi muriko here?
Tinavo here mayuthi. Why muchita sekuti hamuna kufara, mune jealousy rekuti vana baba vangu vane revival. Amen youthi. Tizifarire futi ma teenagers. Muzita raJesu, amen. Tine ma item endapuwa mangwana nano. Ndichaisira kuna Mai Mugando na Samantha vachiuya kuzoita item yavo. Ngativaombererei kusvika vauya. Ngativaomberere vachiuya. Hallelujah. Ndakamirira Samantha. Ngatingomuomberere maoko achiuya. Oh yeah. Tinoti Ebeneza Nesuo Tirimunya. Vanoimba imba yenyu. Sorry, pane zvatimbogadzirisa. Tinoti Ebeneza Nesuo Tirimunyasha. Zvairema pamwe zvichirwadza asi Jehovha Vatisvitsa pano. Tinoti Ebeneza Nesuo Tirimunyasha. Zvairema pamwe zvichirwadza asi Jehovha vatisvitsa pano. Tinoti Ebeneza Nesuo Tirimunyasha. Zvairema pamwe zvichirwadza asi Jehovha matisvitsa pano. Samantha is here. Thank you, another Samantha. Hello, church. Today I'm gonna sing for Pastor. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to Pastor. Happy birthday to you. How old are you now? 5. How old are you now? 5. How old are you now? 5. Una 1, hey, hey. Una 2, hey, hey. Una 4, hey, hey. Una 5, yeah. Hallelujah. Amen. Samantha unozvigona ngatimuomberere maoko. Thursday vanga vari pano takaita nzwisa handiti. Tikati main menu and dessert ndinhasi, right? Saka tasvika pachikamu chema presents, but tisati tasvika ipapo present worship. Toda kutanga tatamba handiti ma presents nongochitambirawo ma presents. Tanga tatombotamba mbichana. For the next 2 minutes, present worship timbewo song inotambika handitika. And then after that, topinda muchikamu chechetu chiri next. Tese takasumuka. Today we continue celebrating our dad, our pastor's birthday. Nasi ndo zuva racho futi.
dzoko reino simba Thursday takazviita tiri kuzviita futi nhasi muzita raJesu. Hallelujah. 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 Chingopa neighbor wako high five. Chingompa high five tongopemberera date nasi. Happy birthday to you, Daddy. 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 Somebody scream for Jesus. Digo na maoko tione. Teenager, are you here? Happy birthday to you, Daddy. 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 Chico Chamba Chamba Tio. Chamba Chamba Tio. Mawoko kuna Jesu. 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 Mawoko Adituon. But teenager, are you here? Come, let's celebrate. Come, let's celebrate. Chico va farira iti. Oza. Wait. Space clock, wait. Okay. Sick. Shake up. All right. Listen. That three for social media. Listen, guys. Are you listening? I was just scrolling through the social media by Facebook. But I can't dance. I cannot dance. Do you know it? Malume dance. Do you know it? Do you know it? Come on. Do you know it? Where? Andy. Somebody scream! So.
Ana Teddy, pinda mkatitude. Ana Teddy avamwero. Ana Teddy. Ana Teddy. Ana Teddy gani. Ana Teddy. Ana Teddy gani. Ana Teddy. Ana Teddy gani. Ana Teddy. Easy. Ana Teddy gani. Ana Teddy. Ana Teddy gani. Ana Teddy. Ana Teddy gani. Ana Teddy. Chegou na varira itio. Oya ese gani. Pinda mkati. Oya ese. Pinda mkati. Pane group randinofarira. Pana noriziva here. Pane madhipanimenti yandinofarira so. Pana noriziva here. Jeko yese kani. Pinda mkati. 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 Andine peria na mama tu. So. Chico na varira itio. Somebody shout Jesus. Hallelujah, hallelujah. Ndakakudza kuti Thursday yanga iri njisa handiti. Angoona kutamba kwakuchiitwa apa. Maita henyu, maita basa president worship. Mukwasanogara zvenyu pasi. Hands una 1 una 2 una 4 zvikanzi una 5 hands yes. Samantha unoziva birthday raditi. Tese takasumuka ngatingosumukai tese tingoti happy birthday to our dad. Tingoita shout handiti ka. Happy birthday, Pastor, our dad, in Jesus' mighty name. Oh, Tsokoro ine simba. Ngatiite again, right? Ibirthday ra Pastor vedu, our dad. Happy birthday to our dad, Pastor Muzita Raja. Thank you so much. Yango vaezvipo, right? Tamba tikafara nditika. Yango vaezvipo tikabva pazvipo. Taugadzirira cake cutting. Saka vekeki garai magadzirira handiti. So that I think we all know kuti revive yana baba handitika. Saka nhasi hatisi kutanga ne church board or ne ladies. Nhasi tambopawo mukana vana baba handiti men's fellowship. Sa men's fellowship ndimuri kutanga kuya nechipo chenyu and Pastor Jiriji family muchigadzirira, right? After Pastor Jiriji family church board and ladies muchigadzirira handiti. Saka nhasi ngatipowo mukana vana baba handiti men's fellowship. Ngatiwaombere maoko vachiuya. Hallelujah, hallelujah. Sana baba todawo kuti happy birthday kuna mudhara wedu. Amen. Ava ndi baba vedu zvokwadi. Pose patinofamba vanofamba nesu vanotitungamirira. Amen. Now because revival ne birthday. Saka sana baba tine zvipo zviviri kuna mudhara wedu. Tine chipo che birthday
toita chipo chokuti mudhara, thank you for the revival. Hallelujah. Saka toda kungofarira mudhara wedu chiti baba vanotigonera, ndibaba vanotitungamirira muzvakanaka. Thank you so much. Thank you so much, Vana Baba. Pastor Jiriji family, are you ready? Kana musati ma ready? The church board can come. Takamira the Jiriji family. Hallelujah. Ndakamirira church board. Tinoitirwa zvakanaka namfundisi. Amen. Ndiye mutungamiriri weboard redu, ndiyo chair weboard redu. Kuna vanoita corporate munotoziva kuti chairman weboard vabatwe uyanga, chairman weboard vanorangarirwa. Hallelujah. But isusu regai tivarangarire sekereke nai. Takamirira kereke uye ndakamirira church board. Mufundisi tinoti happy birthday. Mwari vangoramba vachikuitirai zvakanaka, varambe vachingokusimudzai pamuri kuti tungamirira, zvingoramba zvichingotiitira zvakanaka. Tinotenda nekuropafadzwa nekuva nemi kuva mutungamiriri wedu muzita raJesu. Amen. Thank you so much, church board. Jiriji family, are you ready? Not yet. Ladies board. After ladies board, hosting muchigadzirira nditi. After hosting English muchigadzirira. Ngataombere maoko ladies ichiuya. Amen. Tine mufudzi wakanaka, mufudzi wehwai. Mangwanani ano ladies board. Tinoda kutenda nechipo cheupenyu chapuwa kuna baba wedu. Isi Roodepoort prayer center kumadzimai, whether uri muwisimo, whether urimo, whether wakatiza, whether wakatisira mukumbo, tinoitira zvakanaka nababa wedu. Kudzimba kwedu hatibatike nokuti tinoko kuripota. Tikangobatwa chetu kungonzi kungobatwa. Tikangonyimwa chero mari. Baba wedu anotimirira, tina advocate wedu takapuwa panzvimbo. Nenguva yakafanira. Wanobva wati muBhayibheri wanoti, I will give you your pastor out of my own heart, from my own understanding. Saka mufundisi wedu takamupuwa panzvimbo nenguva yakafanira. Nekuti waiziva Mwari zvinowanika pano paRoodepoort Prayer Center. Nokuti waiziva manidzi emumwe nomumwe pano paRoodepoort Prayer Center. Baba Seredis, tinokudai. Raramai nekusingaperi. Peace be unto you. Ngavararame nekusingaperi, tuchio chedu ndochekuti dai wana wedu watoroorwawo. Wapinde mudispensation yamufundisi. Wana wedu waroorwe wachidzidziswa. Zvinoitika mudzimba kuti wakadzi wanobatwa zvakanaka sei. Aiso hatisisina makomplaini kudzimba. Nekuburikidza nomufundisi watakapuwa nenguva panzvimbo. Baba semadzimai. Happy birthday. Raramai nekusingaperi. Tikuti raramai nerugare. Zvakanaka zvose ngazviuye kwamuri mine mhuri yenyu. Tinotenda. Thank you so much. Hosting, kana Jiriji family yauya munongo ya kunokumberi, it's fine. Ngatiombere hosting ichiuya. After hosting English service mchigadzirira. After English service ushering mchigadzirira nditi. Amen. Isusu say hosting team, we say Pastor, we love you, we appreciate you. Thank you for mentoring us. Amen. Thank you. English service and ushering. English service kana isati agadzira, ushering you can come zvenyu. Ngatiombe maoko achiuya. Mangwanani isu se ushering team baba tinoti happy birthday. Tinofara chaizvo na baba pakati pedu is ushering team. Mukaona kachenero kanita maasha inyasha dzepanzvimbo ino. Saka baba tinoti chengetwai nashe, tinokufarirai chaizvo. Thank you so much. English varungu. Ngativaombere maoko varungu vachiuya. Hallelujah. Ndakamiro English praise team. We just want to say happy birthday, Daddy. English chumbosimukai, muti happy birthday, Daddy. Thank
you so much. Deco, after Deco, praise team muchigadzirira. After praise team singles muchigadzirira. Ngatiomberere maoko. Hallelujah, hallelujah. Ndanga ndichadana timu yangu asi kuti tabva pano saka zvaringana. Tinoti happy birthday kuna baba wedu, the Moses of our time. Baba tinokudai, Mwari vapfudzei pamberi varambe vachikuitirai zvakanaka. Muone vana vevana nevasukuru vevasukuru. Ishe vachikudzwa nechipo chedu chishoma shoma toti itirwai zvakanaka. Thank you so much. Praise team. Praise team. Maridze mapepa kuno gaiwe Praise team kuno gaiwe maridze mapepa kuno gaiwe mari Praise team kuno gaiwe maridze mapepa kuno gaiwe mari Praise team kuno gaiwe maridze mapepa kuno gaiwe mari Praise team kuno gaiwe maridze mapepa Hallelujah. Hallelujah. Dedi hanzi nepresent worship mumwe nemumwe anokudai nemoyo wese. Nyange zvingonzi mtu motiomesera but rudo rwenyu tinoridisisa. We thank you. Happy birthday. I think ndichajoinawo praise team. Nokuti mari ndinoidawo. Hanzi kunogayiwa mari dzemapepa I'm going to join praise team soon. Singles, after singles catering. Muchigadzirira catering, media team muchigadzirira. Ngatiomberere maoko. Hallelujah. Tinongoti happy birthday kuna baba vedu. Isusu tiri vana vababa, these daughters. Kana uchida kugumbura mfundisi, unenge wagumbura masingo, wakangotaura zvakaipa chete pamusoro pemasingo, unenge watowabata mboni yeziso yavo. Saka isusu tiri vana vadedhi, dedhi tinokudai, tichirevesa, mese namama tokudai, ende munoenjoya dedhi. I think mangozvinzwirawo musabata masingles, right? Catering, ngativaombere maoko after catering media muchigadzirira, and then north of Endekasi muchigadzirira after media. Amen. Musaone kunonoka taati chuya makumba ari kupisa. Isu catering team toda kuti happy birthday kuna baba vedu. Titi thank you for the support. Pa 10 years the anniversary dziri kutaurwa, I think inini pane 6 years tangu. Ende pa 6 years idzodzo ndandirimo mukatering. Ende ndoda kutaura kuti pese patinobika kana patinenge tiri mukitchen, baba vanotosvika kuzoona kuti tiri kushanda zvakanaka here. Ende kana vachinge vasvika totonzwa kudzirwa. Saka baba tinokudai, rambai muchingoti support. Happy birthday. Mama, zorodzai makumbo zvakare nhasi. Hakusi kubikwa. Endai munospoila baba. Media team vanoita mangaingai ava vanotitora maphotos muripi. Ngativaomberere maoko. Nhasi vakaneta I'm sure. Nenzira vanga vakamira. But ngativaomberere maoko kusvika vasvika. And then north of Endekasi muchigadzirira. After north of Endekasi, amabearers muchigadzirira. Amen, church. Media team tati timboyawo nechipo chedu ichi kurudzira birthday rababa vedu. Tinovafarira zvokuti we love him. Saka tati tinotenda semedia team vanotirira zvakanaka. Thank you very much. Thank you. North of Endekasi. After north of Endekasi, amabearer. Ngativaomberere maoko ve. Amen, church. Isusu tse north of Endekasi. North of Endekasi hoye. Kumiri kwa Samora hoye. Isusu tse north of Endekasi rikuti happy birthday mfundisi. Maswita 5 years nasi pamusoro pe 5 years wedzerwa 95 years.
khulani lize likhokhobe mfundisi, siyabonga kakhulu. May you be blessed. Abo Shanoni, Nga, Nokunashe, may they be blessed, may they become professors. Siyabonga mama, ukugqokisa umfundisi, ukumgezisa every day, mayebuya echechi busisekanini. Ngesipho sethu sithi hamba nemangwanani kusasa kule special. Siyabonga. Thank you. I'm Anamabera, and then youth Mchigadzira, and then my teens Mchigadzira as well. Praise the Lord. Hallelujah. Mangozunzira kuti pavachatenga chikopo-kopo nesu tinenge tirimo. Hatisari tinenge tiripo. Hallelujah. Aiwa kufamba ya Mwari. The master himself left us one greatest commandment. He said, love one another. Tozwana mna John, kawaringa mna John 15, kabanayo kunana 12, 13. 13 yova yati, greater love has no man than this, that a man lay down his life for his friends. Zwakawanda mfundisi, zwatinoona, zvamunoita set aside even your own personal things for us as your friends. Not only us as amabearers, but the whole church. Ndingotaura ndakangomirirawo church yese. Tinononoka tafona, tinononoka takudeedzai, mese namama, munononoka masvika. Greater love. Hapana rudo runokura kudarika iro, kuti munosiya zvese kuatenda kwatiri. Amen. Toda kutenda zvikuru. Sorry, there's this one thing that I think I need to share. Of course, it's a secret. Vanozviziva pakuda vakangamo. Muchivaona vakagara kudai as my spiritual parents. Vano birthday same month nema biological parents angu. Pastor wano birthday msowa 2 July. Baba wangu wano birthday msowa 4 July. Ndakatowafonera nezuro. Pane zvamakanditaurira pandakashare nawe. Mukati I need to seed to them and also seed to you. Ndiri kuita izvozvo. Mama vano birthday msowa 10 October. Mama vanondibereka vano birthday msowa 11 October. Hallelujah. Ndichaenderera mberi. Ndongokusiya yangu nema blessings akaproclaimwa nokudeclarewa pana Deuteronomy 28. Mwari vakuitirei zvakanaka. May the face of the Lord continue to shine upon you and be gracious to you in everything you do. Hallelujah. Amen. Ngativaomberere maoko youth. After youth matins, after matins Sunday school muchigadzirira. Ngatiomberere youth ichiuya. Hallelujah, church. As youth, we have come to say happy birthday, Pastor. We appreciate you and we love you so much. Munotitira zvakanaka say youth. Tozwa kuti muda muchato tichakupai henyu. Anzi muchato this year. Martins, after teens Sunday school. Ngatiomberere Martins edu achiuya. Nezuro vakatamba sei. Us as teens, we would just like to say happy birthday, Pastor. We love you so much, and there's so many things that you do for us. So we hope that, we pray that God continues to bless you with many more years, continue to guide you, continue to protect us, and for you to continue to be there for us as teens and guide us. And we just have our gift to say happy birthday. Thank you so much. Ndazoyezewa on Sunday school. Ndo atanga uya mwana Samantha angachiti una 1, una 2. So Sunday school we are sorted. Pangoenda shedzama security team, and after security team finance or admin team. Security, you can come.
ndo vanotigadhira, ndo vanotichengetedza, vanotichengeta mota dzedu panze, handiti ka? Hallelujah. Hallelujah. Ndogona kuparidza ndingochengeta motikari chete. Copy, everything under control. Baba Makanda, come. Baba Makanda. Baba Makanda mutwini wangu ka. Asi tatumwa na mdhara wedu Gondwa. Mdhara wedu Gondwa ndiye mkuru wedu. Asi mdhara wedu tomurespect anogara isi tichimhanya. Isusu na Baba Makanda ni wamu wedu. Pastor's gate. Everything is under control. Yeah, people are coming in. The park is full now. One car suspect. No number plate. Let's go and check. Over. Okay, copy. Mangwanani akanaka kereke. Toda kungotenda Mwari. We want to say happy birthday, Baba. Happy birthday, Mfundis. Happy birthday, our general security. Hallelujah. Toda kungotenda Mwari. Mwari ngavakuitire zvakanaka, vakuropafadzei, vakupe upenyu. Une utano, upenyu, uzere zvese zvaMwari. Toda kungotenda Mwari. Happy birthday, Baba. Thank you so much. At least havana kutiradidza futi. Hallelujah. Isusu se finance and administration toda kungoti happy birthday to you, Pastor. Nezuro dagamira pa Braya pa na Mfundisi. To my Sunday school, but why did you hug Mfundisi? Pastor, you look so handsome. They go to handsome. Isusu, hey, I removed it manya. But it just goes to show what type of pastor we have. They are so free to say those words and comfortable. So Mfundisi, you are so dear to us. We thank you so much for what you do as finance department. Hallelujah. Thank you so much. The Pastor Jirich family, vazouya vanouya handiti muripo varipo ngativaomberere maoko. Ngatirambe tichivaombererai maoko. Amen, church. Kumba kwedu kune statement rekunze aiwa tidaro. Mfundisi tinokutenda ine statement iroro. It has made us to outshine kwese kwatinoswera. Haritaurirwe isisu vana rinotaurirwa munhu wese kunze aiwa tidaro. Thank you for being a pastor to us, an uncle to us, and a daddy. And ticharamba tichita zvinhu kwazvo tichikudadisai tichiti nepresident yedu. Thank you so much. Thank you so much. Pane watasirira here, pane department rasarira here, pane watasirira here, ati ndasiwawo, handidi kusarira kumashure, pane aripo here, mungosumudza maoko, mungouya kunoku. Tiri sorted, uku tiri sorted here. Vemari dzino, vemishini hamusida kuya kudzakita dzokororo here. Hanzi next week, pakanaka. Kwese tiri right. Okay, now. Yasvika nguva yatanga takamirira handiti. Tambotamba tikapa mapresents ike zvino yanguva yedessert right ka saka yanguva yekuti tite cup ndada kuti cup cutting imi chirungu ichi cake cutting. I got it. Thank you. Keki vari kudhila nekeki vari kupi mungouya mungoriswededza padhuze mbichana. Ngatiomberere maoko
vachiuya zvavo. Ngarichekwe zikeke. Ngarikekwe. Ngarichekwe zikeke racho. Ngarichekwe. Ngarichekwe zikeke. Ngarichekwe. Ngarichekwe zikeke racho. Echigurinda kudza kuti ngariche. Oh, ngarichekwe. Rakakura zikeke. Rakakura. Uyai murise pakati vemedia team vanonga danyatsotora maphotos handiti. Uyai murise pakati apa vemedia team vanyatsotora maphotos avo. You can come and help, it's fine. Ngatiomberere maoko. Vanoimba imbai keke roda kuchekwa pachiimbwa kamusic. Toridawo baba. Toridawo. Okay. Tazvinzwa. Okay, panguva ino ndida kusumudza mama nadadhi. Vangoya vanocheka makeke. Itai muchimira mudhuze handiti. Itai muchimira mudhuze vari pamakeke apa. Toridawo zikeke racho. Toridawo zikeke. Toridawo zikeke racho. Tipeiwo zikeke. Present worship team mune machine unogadzira chiti yaka machine unogadzira makeke. Muchirega kukumbira iriri muingoitawo machine unogadzira makeke next time. Tipeiwo. Okay, vanocheka makeke uyai muti. I have a pastor who never failed me. I have a pastor who never failed me. I have a pastor who never failed me. Rock of ages never failed me. I have a pastor who never failed me. I have a pastor who never failed me. I have a pastor who never failed me. Who never failed me. Okay, saka todaita word rokuti joy. Munoziva joy is one of the fruit of the Holy Spirit. Saka tikati J vachikata O vachikata Y vobva vakata. Then kana vazokata vozotaradza kuti keke racho rinodyiwa sei handitika. Okay. 1, 2, 3. Give me a J. J. O. O. Y. Y. What do we get? Joy. What do we get? Joy. So there is joy in the name of Jesus. There is joy in the name of Jesus. Yes, now ngavachiratidza kuti keke racho rinombodyiwa sei oro vanoridyawo sei kwavo. I've got joy, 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 joy overflow in my heart. Ndo joy yatiri kuda kuona here. Hanzi haisiyo joy. Handitoda joy chaiyo ina J O. Hanzi we want to see real joy. J O Y.
joy, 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 joy overflow. Dzokororo nesimba. Dzokororo chainotori nesimba. Plus vanhu vari kuti anzi majoy hainaiso. Yabuda here joy apo? Joy. Hanzi haina kubuda? Joy, joy overflow. Yes. I have a pastor who never failed me. I have a pastor who never. Ndaingozvona muchato. Saka vanga vanzi hanzi zvakwana ngavachigara pasi. Ngatiomberere maoko maita basa henyu. Panguva inoi. Okay, tine our signature. Our gogo and sekuru, obviously vashauya. But I've got another couple again. Just be prepared. Couple here magara. I think magato 2016. In the maano akuru. So ndapano andambozevezera angu the other part. But the couple just be prepared. Nichakushedza esta renyu. But panguva ino tambotiwo sekuru na gogo Jakata. Tiratidze zvekare. J-O-Y. Joy. Sing. Sing. Joy, joy, joy. That is the way you do it. Joy, joy, joy overflow. In my heart, I've got joy, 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 joy overflow. All right. Joy, guys. Joy. Joy overflow. Right? Okay. This couple. Baba no garauku. Mai vari ku praise. Item chimsumuka isanda kushedza mastay. Baba and love. Na my love. Joy, joy, Magara ku AFM Roodepoort prayer center. joy overflow. Tiri ku celebrate 10 years as well. Joy, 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 joy overflow. Hey, hey. Muna kupedza. Up. Muna kupedza. Aiwa, cheka irenyu. Musacheka zvachekwa nevanhu. Cheka irenyu apa. Tora irenyu mucheka apa. Aiwa, before macheka ndambo kuti mbombotaura kuti makajoina chechi inorini. Maybe I could be wrong. But pandapinda muno mundangonzwa kuti ndofana kusumudza this couple. Vambozocheka okeke tiona kuti joya vacho vanoidya vanoita joy yavo vanojoya sei. And pachambotaura kuti makaya rini just for seconds. Amen. Isu takapinda pano 2016 tangatatovapo. Amen. Pastor Mnemo aiva nesystem yokuti kana vachivhura machechi masangano vanoisa anonzi mavice chairman. Saka isu takatangira kubattery center uku tisati tamboenda ku Glassfeed. Zvodoti for 1 second. Ndezvaivhira ndaipa honge denga takagara pamberi apo. Munoziva chi? Zesho ndangozvifunga ndichipinda muno mukati no. This couple must come. Zvokuti vatoshamisika vanga vasingatozivi. Saka ndafunga kuti maybe vangonoti hatizokwanisi, but thank you so much for showing up. Cake. Ngavachitiradza joy yavanoita.
Joy, joy, imbirai joy, joy, joy. Musaita jealous present worship team. Overflow in my heart. I've got joy, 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 joy overflow in my heart. Okay, media team, we up. We need to up. Joy, joy, joy. Ngatimbonawo joy, joy from the love family. joy, Baba. Enjoy, Ray. Enjoy, achari ku one side huku. Roda mvura. Unza mvura. Munoziva they say makapos vananga gara mabhenji uku musingazivi zvavari handiti. This is good. Okay, tiradziwo zvejoy yamunoita please. Ijoy kayo. Yes. Thank you so much. Thank you so much. Tamboona zvinyuwani nhasi handiti. Handambofunga kuti zvenge zvakabuda so. Thank you so much. Mukwanisa henyu kutora keki. Saka present worship. Keki renyu ratodyiwa. Ani mamuchikumbira keki. Ratodyiwa iri. Nguva ino ndakungoisira. Thank you so much. Ichiti once again happy birthday to you daddy. Thank you so much nema presents enyu and thank you so much. And thank you so much vese vanzwa presents vapa speech. And thank you so much matiratidza kuti makeke achanodyiwa sei. And the love family, thank you so much. Nezvamatiratidza kuti afara handiti. Panguva ino ndakuisira MC. Yangu nguva yakwana. Hallelujah church. Church kweli kunonakidza. Hallelujah church. Nguva ino ndakumboisira ku Sunday school. Ichipedza Sunday school kuchauya baba Jirich. English praise team. We are here. Ngativaomberere maoko vachiuya. Ngatiomberere vechirungu vachiuya. Hallelujah. I think this praise team, we just want to sing a song for you. I will praise you, Lord, for your grace on my life. You have blessed me, oh Father. Now I dance, I go in the man. Praise you, Lord, for your grace on my life. You have blessed me, oh Father. Now I dance, I go in the man. Praise you, Lord, for your grace on my life. You have blessed me, oh Father. Now I dance, I go in a man. Praise you, Lord, for your grace on my life. You have blessed me, oh Father. Now I dance, I go in a man. When you see me dance, I will dance, I go in a man. When you see me dance, I will dance, I go
Ndandisingazivi kuti maamabhera ane basa iri kurema pulpiti. Vanofana kutopota vachisimudza tusimbi bichana. Haleluya. Ini ndasimukira kuzotenda. Haleluya. Ndauya nevote of thanks ndakamiririra vana baba. Toda kukutendai mose nechinhu chakanaka chamakaita chekutsigira musangano uno. Haleluya. Zvekare ndichito happy birthday kuna mufundisi. Haleluya. Zvanzi naSamantha 5 years. Saka neniwo ndiri kusvitsawo 3 years this month. Saka ininiwo manje ndiye ndichisvitsa 3 years. Munongozivawo kubereka kwana mai vedu taisiyana nemamillimita sezviguno izvi. Saka aiwa ndoda kutenda Mwari kuti Mwari vari kutichengeta vane kwavanotisvitsa. Haleluya. Ndigotendawo mai mufundisi vari kuvachengeta. Haleluya. Pamwe pacho une zera raunodawo munhu anokuchengeta. Saka kana wawanawo shamwari inokuchengeta, regai ndikutendei mai guru, ndikutendei mama. Unfortunately kumba kwedu ndini mukomana wekupedzisira. Saka vana mai guru vese ndivana mai, hapana wandinogara nhaka. Ndivana mai vangu vese. Haleluya. Saka zvakare ndibaba ndimai zvakare. Kutsitsika kwedu toti mukoma ndibaba, mai guru ndiyamai. Haleluya. Saka regai tikutendei nekuchengeta kwamunotiita muzita raJesu. Haleluya. Saka ndoda kukutendai mose vana baba nekuuya kuzotsigira musangano wenyu. Ndinokutendai vana amai nokuuya kuzotsigira musangano vana baba, Sunday school, youth, mateens. Zvakare ndichitendawo madepartments ose, dare rana baba, main church board, fundisi pamwe chete naamai. Zvekare vana baba, vakomana nemayuthi vakamira zvikuru kuti nezuro tive nenguva yokudya. Aiwa yakagochwa nyama, chiutsi chikapfungaira. Toda kutendai vana baba, makaita basa rakanaka. Zvekare mese nana amai vaibika nekumiramira kuti zvekudya zvivepo. Tinokutendai hapana ane mudumbu takatosimba. Haleluya. Kana ukasvika kumba kwako imboenda pasikero uone kuti hauna kugaina tumagrams here. Zvichidai chekuchechi chinokodza, chine simba. Haleluya. Toda kutendai zvikuru dare rose rana baba nokumira nesu panguva ino yerevival. Zvekare nezvipo namafinances amakaisa kuti basa rino rifambire kumberi. Vose vanosapota basa raMwari, financially, physically, zvose nenzira dzose. Nevainyengetera kuti tinge takachengeteka. Security zvekare on the physical aspect. Toda kutendai nguva ino yose. Ndakamiririra vana baba. Toda kukutendai makaita basa. Thank you so much. Hallelujah. Thank you. Thank you. Do we have visitors in the house who are here for the first time? Tine vaenzi here vatanga kupinda nesu muzuva ranhasi vazoratidze nekusimudza maoko. Hatina vaenzi nhasi. Aiwa zvakangotinakira sekereke. Next week vachange varipo. Ndakusiyira nguva ino kuna secretary wedu. Ngativaomberere vachiuya. Haleluya. Regai tiomberere baba Mulambo na mama nai vari kutityaira zvakanaka. Amen. Regai tingopanana zviziso zvekuti tiri kufamba sei zuva ranhasi. Mwari vachikudzwa. Ruremekedzo rwangu kuna mufundisi namama. Tinongotenda Mwari nebirthday nekukura zviri kutoita zvakanaka. Amen. Regai ndingoti pandanzwa vanogaya mari ndandiri kuti mukaise chindau ndanafunga kuti muchati vanogaya mari. Haleluya. Ndeke kutanga kunzwa kuti taane road inonzi Samora. Amen, amen. Ndanamboda kuti mai mugando mamuchiomesera vanhu vanga vachingoti tsano kumusoro uku ndokwakakananga ziso ravo. Hamina kuti vanga vachitya tsano here kana kuti vanga vachidii. Vandlovhu, it's okay.
Amen. Regai tiudzane kuti tiri kufamba sesvondo rino iri. Mangwana hatisi kutsanya, tiri kungonamata tiri kudzimba. Mwari vachikudzwa. Amen. Hallelujah. Tiri kudzosera online services edu. Kureva kuti mufundisi will be online during lunch hour. Please join and be ministered unto. It doesn't really take time between 1 and 1:15. Zvinenge zvatoita lunch hour yega yega tichingoitirwa zvakanaka. Amen. We are also meeting as a church every Thursday at 7 p.m. Pakati pesvondo ipapa. Please join in online. Zvinongotiitira zvakanaka kuti tishumirwe pakati pesvondo. Amen. Pane vanhu vakanzi nababasa nyamawe vasare vari kufanira kutorwa mapikicha. Muri kukurudzirwa kuti soon after service ndapota zvangu sanganai nevanoondewe kumedia team. I think mukaenda kuti boardroom uko zvinogona kubuda zvichingotiitira zvakanaka. Amen. Regai tingoyeuchidzwawo zvakare kuti mufundisi ndananyora chiziviso ichi but ndofunga chipiri tokuregerai naika. Yes. Saka ndapota zvangu regai mufundisi vambozorora. Saka chipiri chaya chatosangana nacho aiwa regai vamboita vhiki rekumbofema. Amen. Kana ndiri kuti kufema ndofunga muri kundinzwisisa. Amen and amen. Ndapota zvangu nemunhu umwe neumwe ari mukati memba inoi shandawo naso group leader wako. Ugadzirisewo nyaya yekumission house kwedu tingosapotawo basa raMwari zvichingotiitira zvakanaka nai. Ichokwadi here vatendi vaJehovha. Amen. Ngatingoshandai nemasou group leader edu. Vasina masou group leader kana kuti vasina masou group munoona inini. Amen. Zvigotiitira zvakanaka. Regai ndipo zviziviso zviri kubva kudepartment remadzimai. Hanzi madzimai muri kukurudzirwa kubatirana pamwe chete panyaya dzekubvisa monthly subscriptions enyu anongoita iwo 100 rand pamunhu. 100 rand chete chete. Chechipiri chiri kuti madzimai vari kutengesa tuma eats musi weSunday ya 12 July kureva kuti svondo rinouya soon after church. Saka vari kungokumbirawo vanombotengesa after church kuti musi uyu mombovapawo mukana vamboita zvavanenge vachiita semadzimai. Amen. Pane zviri kuitika manje we have baptism and baby dedication again iro svondo rinouya iri. Varipo vane vana varoda kudedicatwa vari kufunga zvokuba varoda kubhabhatidzwa ndapota hangu nyoresai mazita enyu kuna sister Enes zvigotiitira zvakanaka uko kuinformation desk uko. Tirekode information iyo itiziwe kuti tine vangani uye tinogadzirira takaita sei. Amen. Sekereke tinoziviswa kuti tine Holy Communion musi wa26 July kureva kuti vanoshanda paaritari ngatigadzirirei. It sounds very far but mazuva chaiwo ari kumhanya zvakaipaipa chaizvo. Regai ndingotiwo kumatinzi. Matinzi muri kumandadziviswawo nemutungamiriri wenyu kuti you are supposed to meet here musi wa18 July. Kureva kuti chiziviso ichi tichaiswawo zvakare svondo rinouya kungokuyeuchidzai 18 July 12 noon muchigadzirira zuva renyu because Sunday it is Teens Sunday or Teen Sunday. Ndimunenge muchititungamirira but of course sisurumbi mozozevezerana namufundisi zvigotiitira zvakanaka. We have some ongoing opportunities that tinadzo pano dzekuti please still stay connected on our social media platforms. Zvigotiitira zvakanaka. We have our social media handles pa Facebook, Instagram, YouTube, even pa TikTok zvichingotiitira zvakanaka. Amen. Hallelujah. Amen. Kereke tiri kungokurudzirwawo kuti invite somebody to church next Sunday. Invite someone to church, invite someone. Zvigotiitira zvakanaka. Usauya wega, invite somebody. Regai tiyeuchidzane kuti pano we do pay our tithes and our offerings. Pano takatoitirwa zvakanaka zvokuti pano it's very easy kana uchida kubvisa chipo chako kana uchida kubvisa chegumi chako
You can actually do my EFT, my electronic fund transfers, by phone penyu kana pa laptop. You can also do my ATM deposits. You can also, tinema swiping machines ari kumashure uko ku information desk, or unogona kuunza pano panguva yatinopa zvipo during the service zvichingotiitira zvakanaka. Regai ningoti kana paine muenzi aripo, I usually see kuti kune vamwe vasingade havo zvekuonekwa. Kana paine muenzi ari mukati memba inoi, sununguka hako kuuya uchingondimhoresa hako soon after service. Tinogona kungosangana apo pakanzi pa connecting lounge apo. We usually have vanhu vakadaro havo vari discreet vasingade havo regai ndigumira ipapo zvekumira havo pamberi pevanhu, but makasununguka, please let's come and meet. Regai ndidzosere nguva kuna baba Mulambo vandipa. Amen. Thank you, Prof. Ngatiomberere secretary wedu achigara pasi. Inini nguva yangu pano yapera, ndisati ndabvawo pano. Ndine akandidawo my sweet 16 chiramba kusakara. Ngasumuka hako vakuone vanhu. Vanozofunga kuti uri mwana wangu. Atifarire mai Mulambo muzita raJesu, amen. Tine vana vedu vatatu, Destiny, Diana na Dalieni, vatakaropafadzwa naShe. Ngativafarire muzita raJesu, amen. Tese takasimuka tifarire munhu waMwari vachiuya pamberi pedu muzita raJesu, haleluya. Titende baba namai Mulambo vanga vachititungamirira zvakanaka muzita raJesu, amen. Tingobatanidzawo maoko tivafarire muzita raJesu, hallelujah. May we take our seats briefly. Titende Mwari. Ndoda kuti patinopedza tizorega kudailutirwa basa kana vhangeri nezvinotaurwa nevanhu. Paregai tingoti ndakutaura zvimwe. Bada kungotenda vanhu departments, our main church board, for organizing the anniversary. Pakati pavo takadedicate baba Magunda namai Mukomba Choto to run with it. Thank you so much for the work you have done, and thank you so much for the planning, the input. On that same vein, we had a committee that we have dedicated for to lead the anniversary. I won't want to mention you all by names, but I've seen exceptional commitment and exceptional dedication. Mwari akuitirei zvakanaka muzita raJesu, amen. The men's fellowship for the revival, Mwari ngavakuitirei zvakanaka, vanga vashanda nababa Nyamunga kusvika patasvika. Mwari verugare vachikudzwa muzita raJesu, amen. Then we had a meet and a brine committee. Vakaitsvaga nyama yacho vatungamiri vacho vakazoita kuti zviite. Ngatingovafarirai for that much commitment, and also the catering department for working so tirelessly, being headed by my Chipenzi and my namaingosandi ndovanga vachihedha that one. Tingovafarira muzita raJesu, hallelujah. Toda kutenda zvakare zvakasarudzika. Ladies department, the leadership nekumira nebasa raMwari kumhanya kukwira vachidzika. Tingokufarirai muzita raJesu, amen. Toda kutenda praise and worship, ushering, amabhiera nedeko kumira pabasa rakadaro zvakanyanya muzita raJesu, hallelujah. Kudekwe kuti takamisikidzwa mai Mudya, where she was also helping us. She's not the deco leader. She was just heading for the anniversary. Is she in the house today? Is she in? Somewhere andisikuvaona pamwe pa vane zvavari kugadzirisa muzita raJesu, amen. Toda kutenda zvakare office staff, vanhu vanoshanda pachurch. Sometimes we don't really acknowledge their role, but those people work. You see, sometimes when they need to clean once the church, they were cleaning it every day to make it work for us. Tingovabatanidza maoko tivatende muzita raJesu, hallelujah.
Ndinotenda Mwari ndinogona wamenchena mai Anisha, mai Makanda pamwechete nababa Makanda muzita raJesu. Amen. Toda kutenda media department, our intercessors and security again for working tirelessly muzita raJesu. Amen. Pamwe pacho handidi kudoma mazita ndisina kubvumirana nevaridzi vavo. Amen and amen. Saka pamwe pacho kana ndisina kudoma zita wanga uchiita prominent role ndinenge ndisina kubvumirana newe. Kune vanhu vanoda kushanda vari ku background, vanoitirwa zvakanaka kushanda vari ku background. Mwari verugare vachitiitira zvakanaka. These days I've adopted mama another way of thanking people. Pamwe pacho ndikasamenchena zita rako, I've learned to pray for people because there's nothing that substitutes prayer. Munhu akangoita chakanaka, these days I write their name, I allocate time to just pray for that person. Though it's something that they don't see, but I see kuti in the spiritual realm it works. You see what I'm saying? Kungoti munhu akaita chakanaka, kungonyora zita rake pasi, then I allocate time to pray for them kuti zvitiitire zvakanaka. And I also want to thank you so much for the gifts and the messages. A birthday, I feel loved, we feel loved. And it means a lot to save to people that shows you love. Because there is no any other gift that you can receive besides love. Amen and amen. Praise Magunda. You remember Babana Mfundis Magunda all the way from the Blawai. The daughter is in our midst for today only. Can we receive you? Chungo simukati kufarire muzita raJesu. Hallelujah. Mari vakuitire zvakanaka. She is in her transit. She's in transit to her normal destination. She stays in China, so she's going there. So apfura vachituona Mwari verugare vachikudzwa. Ndapiwa mari yangu yebirthday saka nditenderewo svondo rino kana pasina emergency kundisandidisturb ndikwanise kuidya. Amen and amen. Muzita raJesu. It's a pleasure mama kuti vanhu vepano vanotida. We feel loved. Some of them, they do things beyond zviri normal ku background zvakanyanya kutinakira. And for everyone who is doing something special, remember a special prayer is coming to you. And these days I make sure kuti kana uine zvawaita, I will make sure kuti I've taken your name down and I pray about it. These days I make sure. Paneo department ratisina kutenda, my youth ndo vakatenga madrinks ose pamwechete nababa namaitolana baba namaitube tingovafarirawo muzita raJesu. Hallelujah. And our teenagers for making noise and making it happen. Teens woe. Pamurukuya kumba, this time before you open, I will invite you home. You will find your cake there. You will find it. Ndo vanga vachikumbira keke. And the leader wao ari ku praise team. Sisi Rumbi, just stand up. That is our teens leader. We met, that one I can say. Why I met the teenagers leader, we met her when she had her only diploma in education. That she failed the O-level, she rewrote it, she went and did a diploma. We challenged each other, she did a degree. We challenged each other, she did a master's, and she's done. So that courageous spirit, she doesn't accept defeat, yakandi encourage her. And I want her to impart that attitude, education is doable to the students, to my teenagers. That's why I appointed her to be our teens leader. God permitting, very soon she will be doing her doctorate. So she is a very courageous young lady that does not give up, and I acknowledge. And she is a gap plug wherever you need, whether it's preaching, whether kuimba, whether kuchaira, whether kucleaner. You call Rumbi, Rumbi will be ready in 5 minutes.
She will be ready, even if I phone and say, I'm going to such and such a place, rumbinduka unokutora, away baba. So she's someone who really works. Zvinobatika pachechi zvekuti as a girl she has defiled the means. She antoheda department mama mwana, and she does it. Ukamupa task, she diligently does it. And I'm hoping one day, God willing, kuti mumwe zuva anondoda kuti azoita like munovati chi vanohedha mauniversities avo, chancellor. Ndo munamato wangu kana Mwari vakandinzwira nyasha kuti angozoita a vice chancellor of a university. If we prophesy it and we believe it and we pray about it, doors will open. Amen and amen. Because vanhu vazhinji plus pacho unenge uchitariswa semunhu ari ordinary, but kana denga rakurangarira haumboiti ordinary, unotosimuka chete. Mwari vachitiitira zvakanaka. Kune vakaita mapledges kunana baba, vakaita mapledges vakati takabvumirana musu month and the 1st or 2nd of July, zadzikisai toda kuishandisa mari yacho. Kana musina taurai nesu. Kana vakaita pledge usingachakwanisi kuzadzisa pledge, unotizevezera kuti baba ndakazoremerwa handichaiwani. Usafunge kuti tinenge takanganwa, aiwa tetina kukanganwa tedoda kutoishandisa. Asi ukazotiudza kuti zvarema kana kuti ndaita delay, tinoita other means. Handizvere? Yes, kuchecha hakubudiwe nekuti ndatadza kuzadzisa pledge. No, kungotaura kuti zvandaifunga kuti zvinoita hazvina kuzodini kuzoita. Chakaipa kuzongonyarara kuita sezvinonzi wakanganwa. Handizvere? Kungotaurirana kuti baba panaifungidzira hapana kuita, oro mwedzi unoyu hazvisi kuita, ndinoita next month. Zvese zvakangonaka because painouya inonaka, inoshandisika ipapo. But kana tine deadline techida kugadzirisa kubvisa ichi apa tichiisa apa, tichibvisa ichi tichiisa apa. Handizvere vana baba? Zvakava nekumba kuzoitira mudzimai hasha wati uri kuuya nemuriwo, ukatoti uri kuuya nemuriwo totobika sadza because muriwo wacho uri kuuya nawo. Usazotishishidzira wasvika pagedhi kana wangoti uri kuuya nemuriwo uya nawo. Kana usingachauyi nemuriwo, mai ukavaudza muine madomasi neonyeni vanoita plan. Asi kana muchizodaro musaitire mateenager because these guys, if you promise, you promise. Ndakambonzi daddy does, pastors lie. Kwete nekuti ndakanganisa chinhu chihombe, kwaingodiwa take away. Alright, Mwari ngavatiitire zvakanaka. Pari kuparidzwa vhangeri nhasi, pariri kuparidzwa nemushumiri. Pamwe pacho, I learned this from a Nigerian church and copying is good. Gara nefoni yako, kana uchiita offering yako through the phone. Mushumiri akanyatsotaura pauri kuti apa ndo pangu, ndo nguva yaunoisa offering iyoyo. Umanzwa zvandikuedza tanangura. Saka isai ma offering baskets apa. Asi iyoyo offering iyo haiziyo yeSunday. Pane chinhu chandakadzidza one time. You deposit an offering for the word. That brother aiti kana ukanzi vasina vana muchaita vana. That time ndo yaunobva waisa offering yako because vanoita zve law. Kana uri kupfuura nepanenge pataurwa nemunhu chinhu unonorefer kuti gore rakati ningi lawyer ningi case number yakati zvakati kureva kuti uri kulinga that outcome nethe scenario iripo. Saka pamwe pacho ipapo pabatisisei kuti kana uchida kuita seed and mari iyoyo kazhinji hatidyi, tinoitora toipa mushumiri nekuti iye ataura ndiani nyasha dzacho. Manzwa zvandikuedza? Iye ataura ndiani ane nyasha dzacho, tinotoitora kana yapinda maakaundi totoitora totovapa voenda nayo. Even ukaisa 100,000 tovapa votoenda nayo because inenge ine chekuita. Inini ndikadeclare kuti unororwa, chirega uzonopa uyo, ndini ndadaro. Alright, tese takasimuka.
Atinawo kutenda mai mufundisi naine row yawo paanniversary and the woman that works from the background. Amen and amen. Tingovafarira. Mama, mauya kwatiri sevana. Pachurch panapa, panouya vafundisi vakawanda. Panouya mapresidents, makavaona vashiyangwa vanga vari pano, vamadavo vanga vari pano, vaVaidman vakauya vakaparidza pano, vachikani vakaparidza pano, vamahlobo vakaparidza pano, deputy president vemunomu vakaparidza chi pano ku AFM of South Africa and AFM International asati aparidza pano chete. Even the lady ari kutungamirira madzimai vanonzi Pastor Chauke vakaparidza pano. Muri kunzwa Sisters Fellowship. Saka mazita ese eku AFM asati aparidza pano chete ndi Pastor Selby, the National Secretary of AFM South Africa. AFM in Zimbabwe secretary vacharukwa vakaparidza pano. Yes, been there. But vese avo vashandiri vaMwari vanotungamirira AFM. Inini namai mufundisi Jiriji vari pano vanoziva kuti ndimi vabereki vedu spiritual. Saka zvamaudzwa nemweya kureva kukereke as spiritual parents, you need to speak. Nekuti izwi renyu tinorikoshesa. We respect every higher authority, but pane chinhu chinonzi spiritual parent. Kureva kuti even president vakasvika havana anointing inodarika yangu pane ushu, because spiritually akaallocatwa kwandiri. Muri kunzwa zvandiretsa. Imimi panapa ndimi munonamatira inini namai mufundisi. Saka kana mauya panapa zvataurwa nemweya taurai, because takazvimirira kuti mutaure kwatiri. Saka makaona kuti nezuro paiva nemapastors akawanda, but imimi ndimi aifanira kuzotaura, because vamwe vanga vari panapa, vamwe vacho havasati vane mandate to lay hands on me. Oro ini musoro wacho handidi nawo. Ndinoda kuupa even vari gere apa vanozviziva kuti ndinovaudza kuti pavanoenda kuZimbabwe enda hako unosiya offering, but unonamatirwa kupi? Because ukadzoka uine zvinonetsa, ini ndini ndiri accountable munzvimbo dzechi. So panapa imimi mune muri sekuru munzvimbo dzemweya murealm, kureva kuti muri amai vamufundisi. Saka uyai muzoparidza ramuinaro. Kana musingadi kuparidza muchida kutirayira, ingotirayirai. Tingoziva, because mai vakasvika vanogona kungosvika kuti bvisa icho woisa apo, wobvisa icho woisa apo, wobvoenda kumba kwavo. Saka takumirirai mama, it's a men's revival, but takatobvumirana ne-church board namai mufundisi kuti ndimi muri kuparidza. Saka uyai muzotora mukana uno. Ndataurira church kuti izive kuti vakazoita zvimwe zvavanotaura vanenge vachiziva kuti munhu ari kutaura ane what authority in what office. We have been serving under them since 2010, beginning late 2009 till now. And imi sechechi mune here munhu wamakambonzwa ndichiti spiritual mother or spiritual father. This is for me handite chifambi chemweya. Ava ndo vabereki vangu. I respect every authority, but this one to us, it's our highest authority. And Shona nangaongwe vanoziva kuti vafundisi vavonde. Saka mama uyai muzotora nguva yenyu. Tinokudai sekereke, tinokugamuchirai sekereke. Uyai muzotora nguva yenyu mutikwazisirewo hama dziri kuita basa rakanaka rekukutarisai nekufamba nemi muzita raJesu. Amen. Hallelujah. Shout a better amen for Jesus. Hallelujah. How many are happy to be in the house of the Lord? If you are happy, shout power. If you are happy, shout amen. Give me a J, an E, an S, U, another S. What do we have? There is power in the name of.
to celebrate Jesus. We want to make a joyful noise unto the King of Kings, unto the Lord of Lords, unto the one who was there before anyone was there. We want to give him all the glory. Are you ready to make a joyful